Hello guys, hi guys. Hey guys, Muri say, how are you guys? Muri say, how are you doing guys? How are you doing? Muri say, hi Google too. Shuri say, it's night time, Tenta. How are you? Monica Maunka. Guys, Mondregerga, no face. Ndakarara bedroom, ndakarara shangu. No face. Ndakarara shangu ndaishona hangu Netflix. Ndaishona hangu TV bedroom. Ndikati rega timboenda kushamwari dzangu timbonotaura. Kontimika shamwari dzangu vasikana. Ndikati rega ndimboenda kushamwari dzangu ndimbonotaura. Vopindura makastoma angu emafuta aya. Akuri vari kutarisirwa maorders. Okay. Right. Ndandanesa nokuona mafirimu guys. Kumazoro ndinozvionera hangu Netflix ka guys. Munatopota muchirekomendawo kuti onai rakati ndofarira zvangu mathriller. Onai rakati. Hanzi zvonakidza chiwo. Aiwa gugu ndakararasha. Ndakatora nhambovera ndatombomukakana. Ndachona ndamuka hangu makuseni though. Andiwana. Problem ndipanongomuka maplayers afaifaya. Anti ndajaira kuti kana ndinda kubasa ndinotomukana ndinogeza na 6. Saka pandotomuka na 5 idzodzo. After prayer ndoita 30 to 45 minutes dzangu dze workout ndozonogeza. Saka time izopa dzangochaya ndadosvinura guys. Pazosara popera zvima prayer, pazosara popera nasada kuita workout. Ndatotanga kutoti rega ndimboona mamufi. Kwakutoona ndifana tona 3 chayo. Animona. Azvona dzona face naenda mchedado ndo ari face chayo mugara mchingoiona wani. Anzilo aiwa you are the lawyer wadzikoni. Saka ndandabheka ndikati rega ndimbotaura hangu nechini mafriends angu sviko ngonongororoka shamwari dzakoti ko guys muri sei ko mamuka sei ko nasi muri right here ko ndimika shamwari dzangu guys ndimi hanzi makwana G20 pa handina ine thriller here ndigotoiona handina ini mwana wamambo meus handina ndikati rega ndione maloya ofriends angu zvangu anenge ari pa anda kutamba nawo ko ndimi guys matove shamwari dzangu mufa kutozviziva kuti guys kana ndikatobaya live mufa kutoya totongotamba tese ko handina friend ndimi shamwari dzangu ini animona akati gadiboditara ndishamwari dzangu zvangu tichitaura nyaya tichimboonesana handi paunenge uchionako asi unofonegwa uregika vananenge vachifona avo vachitaura nyaya saka pane munhu andazombofona naye like tambofona afona kusensen it was a concern to me but anyway akuafrika kwakusiri kusensen because kuafrika dzadzitoki ma65 kuno kutime dzemaprayers 6 saka tazombotaura at length andimona tikatozopesana tichita kutonamata tese saka ndipo pandangoita idea kuti you know what let me just talk about this timboonesana kune Revenge Diaries kwanzi kuNetflix akusiriko here kune Revenge Diaries kune Revenge Diaries kuNetflix yesikani shamwari yangu tawanda uriseko mumwe wangu yesikani shamwari yangu yerwendo hanzi unoita sei kuti one Netflix yacho paTV yako yolenda kuda ndizi kuti kune Revenge Diaries kune rinonzi Revenge Diaries ukuti chiko handichinyatsonzwisisa ini zvakusamataura ende ndoti rega ndimbotandara ikuzongoona TV goyawa yakuchaiti because ndichaenda hangu basa manheru saka you know the plan was I'm not getting out of bed kusvika ndakubuda ndichinogeza so I stayed in bed zvangu ndirimo tichitaura saka pakutaura kwana ndichiita neRevenge Diaries kuTikTok chii chinonzi Revenge Diaries ndizvo kuti TikTok handibonyatso kuzvihwisisa ini Lulu Dianipot TikTok handinyatso handitoigoni chii chinonzi Revenge Diaries Sutso onai maseries episutso kwanzi TikTok ine Revenge Diaries okay kunenge uchiitwa nezvei hanzi inobhadharwa Netflix nagoogle it inobhadharwa Netflix une smart TV and then wobhadhara wifi yako and then you connect Revenge Diaries inoitwa nezvei chidombo neidongorera ndezve ini handinyatsokui guys TikTok ini mwari vandiregerere handinyatsokuzvihwisisa zvinhu zvokuTikTok
ndodombotambura kuti gara zviya panobayiwa napapi gara zviya panopindwa nepapi. Hesi Julie anyatsokuinzwisisa ini TikTok zvakanaka. Ndasanyana kuti chiro zvindongoona zvichitwa zvimachallenge ndotoshaya kuti vari kumbonyatsozvifambisa sei, vanongotaurawo ndomboda kuti ndotoshaya kuti zvombonyatsokufamba seiko. Maybe the fact yekuti ndakangogara ndangona vanashakira vanhu ndokwavo kwavanotambira TikTok and then ndakabva ndangonyanya kuluza interest. Hanzi I've seen kuti denga ndinopinda after watching Revenge Diaries. Guys, ndakuda kutohwisa chiko naiwewe kwamarangi wekwamakawa d zviko. Hanzi vari kurevenge varume vari kuhura. Iri platform yemazimba here. Chiko platform yemazimba here. Kana kuti women telling their stories and how they revenged people who hate them pamujolo. Okay, I didn't know about that. All right. Platform yemazimba. Hi Laina, hi Gina. Platform yemazimba here, guys. Kwaise mne ndigoni mix platform. Ha, asi iyo ndambobatwa guys, timbo wakuti nenyaya yezviri kuitwa nevarume mudzimba guys, kuti vakadzi how are you coping that? Serious, ndidanombozoiona o Revenge Diaries. Kana titomboihwisawo pano kuti zviri kumbofamba sei, tinomboitawo isati tisi ku TikTok, toitira kuno Facebook. Timbozinzwawo kuti mukurwadziswa kukuhurirwa nevarume guys. Antika vanhu vacho vari muri kutsivawo sei guys, tichida kutotsivawo. Gore rino guys, tiri kuzotsiva. Shiri yakabvuta rekeni. Zvinoita sei guys? How do you do it guys? Muripo here vakarevenge apa, titotanga kuvhura maline, titotanga kutonzwa kuti muri kuita sei guys. Mutoriko here? Hanzi no Masasko. Okay, aiwarega tichitawo yedu kumazimba. Zim Diaries Zimba. Thank you for giving me content yo. Tochiunza kuno ku social media inangwa ku Facebook. Izve TikTok handizviwisise enda handizvigoni. Lulu ndisina ku WhatsApp. Handizvigoni. Animaona. Saka ndochidini chirega tichitanga yedu kunoku. Izve TikTok guys handizvigoni. Regai tichita kunoku. Handi ku Facebook. Esi Agnes Mzondo isati zvizivi guys zve uyu. Tochiita pakati pevhiki ka mozo ndirangaridza guys. Tichita Revenge Diaries Zimbabwe. Nemusi Wednesday tochimira pano. Quite it's hard to defend because tochita pano nemusi wechitatu guys. How do you see it? How do you see it guys? Muri kuzviona sei? Taurai tibvumirane tione. Titange kutochimhanya. Anzanonzi OSJS page racho. Okay. Watch it first then moya nayo se topic. I will definitely watch it. But latanga ndamzisa vanhu tibvumirane roti tichimhanyawo here kuti timbonzwawo. Because a lot is happening in women's lives, guys. A lot vakadza kusangana nezvinhu zvakawanda. Vakadza going through a lot. And saka vazhinji vacho kapaunoya uchitaura nasimeli kuseri, obva wati ndoda kutsiva indobva ndakuti no. Andika kutsiva ndekwaMwari. You don't do that. But vari kurwadziwa varimo. Asi hazvida kuti nokuti ndakauza kuti don't do that. Havanoiti. Vari kunoita. Andiwana. Saka tichida kuti tizozvinzwa nzira ndei kuwevhu. Andiriko kudhara ini ndiriko kuwevhu kudhara kwaiwa. Ndiriko zvangu. Saka tichida kuzwa kuti zvinenge zvichifamba sei. Hanimaona. Munozoita sei kana maakuseruko. How do you do it? Kuti iwe ufile baisi panopamba kuti ndoda kunyatsa kuudza chokwadi. Pane zvinhu zvatinoitirwa ka zvokuti unoyazodza kuti mwoyo wangu wakazvimba. Imi munozviziva guys, kana munozviwedha urimo kana twakambopinda mumba ukabuda munozviziva. Pane zvimwe zvinoitirwa nemurume zvokuti unoziva kuti mwoyo wangu wakazvimba. Handimoona. Mwoyo wazvimba kudai so ndikuda kubudisa pressure. How do you release the pressure? Yes, Juliet, I ndikubvumirana nazvo. Ndikubvumirana nazvo. Saka Juliet, techida panel dzinozokwira, andimoona. Munhu achifona akeroti obviously this is going to be private. Andika munhu anofona, andimoona. Kana kuti vanhu vanoisa ma-audio. Andimoona. Vanhu vanoisa ma-audio kana kuti anofona. Isusu we play the audios kana kuti munhu anoda kufona but no faces because this is a dangerous game. It's a dangerous platform. Andimoona. It's a dangerous topic. Andimashona. Saka tochitiwo munhu paunogona woita ukaisa iri audio tochinja nikikiri voice. Aiwa pa content andimboperegi andifangu kuzoita wekwamakawa andifangu kuzoita exactly content yavo kano. Pa content imi matondipa topic is the rest ndakutoita ndakutocreate ndega. Handimona.
imatanipa idea kuti kune platform kune top ito yakati the rest atifanguzo whether ndikazonowocha hangu kana ndikasazonowocha but sitakuita zvedu as long as zviri in line or in knowing kuti chii chiri kuitika chite kumjolo animaona. So atidi kudi atizoti kunge tikuda kunotora yavo no tatowana itori headline pachayo inini ndo chicreator manje pa headline paka kuti how do we do it chete sasa tangu tema program edu kusera yana maintenance tukuclaim maintenance chifonera vanhu mujolo tichitesta vanhu mujolo chidini pa phone tinongo creator animaona totanga kuita zvedu the headline it says it all. Hanzi ndinorova nepani murume well that's you kana uchifila better nekurova nepani that's you but vamwe vanhu vaida kuzondiwo unenge wakuda kuzoenda kuma extremes saka ndida kuzowa anyway let me just have a look and then I'll create ndoto chimhanya chitatu pano guys chitatu tete chichimhanya hanzi voice ndochinja ama voice ndine ningikiri ma voice ndine app yacho hanzi kwakawanda drama ku TikTok drama rakawanda ku TikTok andingoifariri TikTok I don't know why andingoifariri kune vana sterek zvokudaro vanashakira kwa ariko kwa azvinyatso kunditira mushi andiona so vanoita zveTikTok wezvo saka zvinozonyatsa zvizonyatso mushi andiona though vachita TikTok yeku South Africa havana kujaira zvinhu zvekumaZimba vanoita avo zveku South Africa kwakakurira but the fact yekuti wangoriko you never know kuti one day vanosangana nechi andiona saka ndinambonyanya kuda kuita interest nayo zvekudaro andiona saka mirai tigoitarisa pane akandipedza nese akachitwa na teacher 14 years older than her hanesi vavo vakatora password yabambo kwakuwana manudes then she posted them in the WhatsApp groups dzaticha ivava my way. Alright, anyway let me go and have a look ndichatsvaga wandipa here Lulu kiri link ndigotarisa zvangu and then we create our own anditika then Wednesday guys musa chakachaya and ndichato imarketa imimi Wednesday vasiri kuda munoitai audios guys do audios send them to my WhatsApp I'll change the voice tongo play ndine voice changer I'll change the voice and then we play audio yako yakachinjwa saka feel free mosununguka chitatu tinenge chakachaya chitatu motiudzawo kuti makazvifambisa sei pamakanga mafunga kuvhura huru after makurivenja machitirwa makazvifambisa sei anditika right hanzi ini TikTok maya nyangwe neni machingami judith handisonyatso yes a lot of women are suffering in silence the same applies netopic yandotaura pano guys ndotaura nezvetopic iyi I know kuti inogona kuofenda vamwe vanhu asi inogona kubatsira vamwe vanhu guys munoziva here kuti doro mweya wourombi a lot of women are going through some stuff nenyaya yedoro excessive doro nomwiwa nevarume ava makamboona here kuti guys vana nomwa doro havana nyadzi munhu kana achinge amwa doro hachina nyadzi can do anything kana achinge amwa doro saka right now inini pane zvinhu zvandakaona hameno kusaidi kwamuri kuti makazvionawo kana varume vanomwa doro stereki vaivai kana achinge amwa doro guys anoita even magatsi ekupinda kana mumainbox evanhu kana murume akadhakwa yeye anoita even magatsi ekuti chero mari yerenti anoidla achitengera bhawari sedoro kana murume akadhakwa ane mari anoenda kana anoita zvese because anenge akabata akadhakwa chivindi chinowiswa nedoro chekuti even zvaanonyatsoziva kuti this is wrong antika anozviita because anenge ane magatsi edoro. Munozati vakadzi vakawanda they are suffering in silence. Murume chaiye yake mari akaitambira anongomwa doro. He just goes and drink anoenda ku drinking spree. Akaenda Friday you come back on Monday achiri dzatsa kumba ukasingazi kuti kumba kwadyiwei kumba kwafamba sei hane inazvo anozoti bhengeni nemusemande asina mari muhomwe akudzoka kumba amukadzi akutaura kuti ndikudawo mari chakati otenga kutaura statement kuti handisina mari yakadai otenga kutsvaga nhema dzekunyepa handimaona asi mari anenge apedzera the truth is mari anenge apedzera kudoro. Now vakadzi ava vakawanda stereki havakwanisi kuzvidefenda. Munoona zvazvinoita ndezvekudai somira ndikudze hanzi but we can't blame doro racho too. No langa no we are not saying kuti doro hatingati blame because doro racho munhu akutagawo mari kugadzira doro but vanhu vanomwa doro vacho ivavo handitika kana vamwe saka chiti doro rakaipa ngavarege kumwa doro simple ngavangotiga kumwa doro rachona zvokunyanyisa so that you control your mind and you control your behavior. Handimaona munhu asingamwi doro guys
pane panosvika pakuti anogara ane sanity yake. Yes, Pamela, anogara ane sanity yake. Saka pane pamwe pokuti anonyazoziva kuti no, you know what, mari yandinayo iyi ari pasober mind ka, ane sober mind. Mari yandinayo iyi kumba handina kuisa mari, handina kusiya mari yechikafu. Saka ndakubvisa iyi. Chero akada kunofa guys, ndiuze kuti unomwa madrinks unga madrinks 6 here uri munhu 1. Can you drink drink 6 uri 1? Let's say the truth. Drink chako Pamela uri mu UK iwe. Ukapinda kunandosi kwamunotenga chikafu chenyuko muchipuwa maglass ekuti zvidirire madrinks uko. Wakambomwa more than 3 maglass here. Makambomwa here 3 maglass emadrinks guys. Azviti vantu chigame chitrick vakatochiona chigame chakachimaster kuziva kuti iwo ndio profit vanayo, because ukanwa coke 1 watoguta, ukanwa 1 glass Sprite watozvimbigwa. Kana uchidya guys, ukamwa mvura uchidya watoguta, ukamwa drink uchidya watoguta. Saka vari kuita mari nazvo kunanandosi muno mu UK because vakatomaster chigame ichocho. Andimazvona vakatomaster chigame ichocho. Hanzi kunewo vana mwadoro vakatonongeka, but very few. Lulu, as compared to majority evanhu, they are very few. Very few. Vanhu vanomadoro vakarongeka. Doro rinoita kuti munhu aite I don't care attitude. Mukatarisa vanhu vakawanda vanoita zveku even kushama chaiko. Vazhinji vacho vanenge vari under the influence of doro kana zvinodhaka. Uri sober, a sober minded person. Iwewo uri sober kudai so kukudza kuti uya ukurira kuti chitadze bhurugwa rako, you can't do it. Zvekwamwari chaiko. You can't do it. Kuti uyapa vhura makumba ako tione bhurugwa, hauvhuri because unenge uri musoba. Tikakupa 3-4 madoro kuti chimwa doro iko zvine zvimanje, unogona kutovhura kwakanganwa. Yes Brian, but vashoma variko, but vashoma. The number is idiki. Hanzi nini musi wandakamwa dokta ndakabvisa hembe ndipo pakaperera ipapo handina kana Pamela doro zvinodhaka unobva chinonyara, unotoonekwa kuti wamadoro. Ndosaka mchiti munhu asi wakadhakwa here. Munenge matoona behavior yemunhu kuti munhu akadhakwa. Asi wamboshuta here. Inini ndikurangarira kuti pandakashuta mbanje guys, pekutanga first time yangu kudhoma, kurova mogo, kurova dob, ndakamhorusa, ndakakudza nyaya iyoyo kagwani kako guys, ndakamhorusa mudhara wangu kanokana kuti akateni. Ndingofunga kuti ndikungomona pekutanga kateni kana kanodarika, ndingoti ndikapinda mumba ndikamona angari mugadheni ari panze kuda, ndotonasa kuti ndotaura ndoti mamukasei dara, ndo ndikangobuda gate ndikangodzoka ndoti mamukasei, ndotonasa ndikutaka kutomona, ndikangobuda ndoti mamukasei, akatozviona. Even iro Bible church, thank you Chadewa, rakatotaura kuti doro munyengeri, doro mupopoti, doro muitiwe zvakaipa, kwete kuti iro doro mvura yatotenga yando rakaipa. Vanoreva zvaunoita mushure mukunge wamwa. Ndida kuti mundiudze guys, kune mamwe mashoko atingagoni kutaura even tiri sober takadai so. Ndakadai so kuti uriburise uritaura, handigoni kuritaura. Ndotohwa rurimi rwangu rutosungwa kudai, kuramba kudai. Kuramba chako kubuda chero chida kuriburisa wedhoro aribude, rinoramba. But ndofunga ndakamwa rinogona kubuda isi. Anmona rinogona kuseka nyaya guys. Mudhara akazviona kuti panapa pane something ka ananyasa kunditsura ipapo, akamirira kwa mangwana akandidana akati garapa, akati anambondifunza nacho changu nditi chawanga wakashuta nezuro kana chawakamwa, if you continue you are destroying your life ndokupera kwoupenyu hwako uchiri mwana mudiki kudai. Stop it. Haniwana, ndopa ndakazoudzwa pakaini namoms na anti vachilamba kwedu kuti unomhorisa mudhara kakawanda. Ndopa ndakaona shit, hapana munhu anoda chirungu semunhu akadhakwa. Yes, imi munotoona mega, munototaura kuti asi wakadhakwa, asi pane zvawamwa, because behavior yemunhu inochinja. And even kutaurisa, unotanga kutaurisa. Animona, zvaisa zvinobva zvachinja pamunhu. Hanimazvona. Saka what am I saying, ndikutaura kuti vakadzi vakawanda vari kushingirira. Munoziva kuti vakadzi vakawanda right now vari single. Izvo zvitarai chokwadi guys. Single ladies akawanda ari pano. Andika vazhinji vakabuda mudzimba nekuda kweabuse. Vazhinji makabuda mudzimba nekuda kweabuse. Ndohombe major problem. Second problem, andika financial abuse, physical abuse, then financial abuse yekuti munhu aenda kubasa but mbongo asingachengetwe. Munhu aidhakwa. Ndikunyepere. Vabereki vakudhara vanga vakarongeka pakuti vainotenga mago 5 avo,
masheki avo oya nemasheki ake oya kumba omwa doro rake ari pamba tira kanomwira kubhawa andika aitanga asvika kumba kana akatambira ainda kumba mai vaisvika vopiwa mari ndo vaichengeta mari aisvika vopiwa mari vopiwa mari vochengeta mari baba votora yavo vanenge vakaviga yavo masoksi vochiinda kubhawa kumajikeduzo bhawa rekufoko hanimaona kana kubhawa rekanzuru rekutuko mukobhatuko vochinomwa doro ravo vari ikoko mari yese yasiyiwa kumba now whereas varume vaiko zvino varume vatinavo iko zvino zvarume mazuva ano achibva musi wepayday chekutanga anodzima foni yake adzima foni yake anotodisapia oenda anonanga anosvika nesalary kubhawa 12 dzinonochaya kana kuti pay ichipinda makuseni na 12 iri yesaturday yesi ano makuseni at 12 o'clock anotonomira pa ATM nemagirlfriend ake kana tine girlfriend yake kana tine mafriends ake kuti yatopinda 12 dzichingoti ngori mari ichipinda achitotanga kuwithdraw anopedza weekend yese asina sva kumba foni yakadzimwa mukadzi achitsvaga atambira friday kawo haana kuenda kumba mukadzi achitsvaga achifonera murume panozoenda nemande mari akuchina ndo difference iripo vana baba vedu vaitanga vasvika kumba vosiya mari antika yotorongerwa mari mai vose vachironga mari ndosaka vana baba maikwanisa kuenda zvikoro zvinodhura antika Brian moenda zvikoro zvinodhura tese vana baba vedu tese vaimwa doro ini vangu vaitorima doro zvokutodaro vaimwa vakazorega havo nekunamata si vaimwa doro asi taienda kuzvikoro zvinodhura because kwaitanga kwasvika kumba kosiyiwa mari antika vototora chimota chavo chipyusha vonochipaka pasi pemuti richitengwa richimwa vari pamuno vachionekwa kuti havari apavo hani mazviona saka doro radestroya vanhu vakawanda raparadza vanhu vakawanda raparadza marriages akawanda handiti doro pacharo rine mweya weurombe wari nawo nokuti imagine guys who benefits kwaunotenga doro ndoda kuti munyatso kufunga guys kune babhawa ane mukurumbira ekuti murume anopindamo imomo anenge achionererwa handitika achichita mhina ari mubhawa achionererwa achitengera vanhu vese doro achitengera matebhu achidini achinzi mhoro murungu mbinga achida kupruvha umbinga uye achitenga madoro achitengera vanhu madoro handitika ari mubhawa you find kuti doro iroro mabhawa iwaya doro rinenge chidhura dhambi 1 charo rinenge chita kana kuti 70 rand kana 80 rand kadhambi 1 apa imhene ida kutengera vanhu vese mabhawa mashoma iko zvinezvi anotengesa makotsi mabhawa mashoma anotengesa makotsi mabhawa akawanda anomhanya nemakeni anomhanya nemadhambi and ukatasa maprices avo they are very very high anditi baba wants to prove a point kuvanhu vemusociety vari kuvati mbinga vari kuvati mudhara he uses mari inofange ichibhadhara chikafu chevana kumba mari yemaschool fees evana kumba ndiye vari kushandisa kutengera bhawa rese doro handiti panoenda kumba nemusi wemandi akusisina mari yapera mumba hamuna chatengwa hamuna chikafu maschool fees ana kubhadhara handika mai kada kuti sadzimwe nguva mai pay salary yamai ndo yakukavha zvese ratojaira idhimonika iri mweya wetsvina uyu ratove dhimoni atojaira mirai uvongi uchafona but unogona kufona kuvana uchida atojaira murume kuti madam last time month ndakazviita ndakasvika kumba ndisina kana cent ndapedza mari madam akakafa autoita advantage yazvo animaona autoita advantage yazvo zvinhu izvozvo kana kuti andimaona ave kutoti ndizozviona next time kana takutonopinda mune zvimwe zvikwereti zvokuti ndakunotora zvikwereti murume mangopinda muchikwereti mumba achagara chikuti ndikubhadhara chikwereti chachiya that means iwe mai mukadzi wakutosafa kana uchishanda ndiwe wakutosafa ndiwe utogara uchibhadhara iye achiti ndikubhadhara kuya iwe ndiwe wakutoita covering yese mumba toda kumbokubvunzai varume musoro wemba ndiani musoro wemba ndiani musoro wemba ndiwe mukadzi mubatsiri wako handiti mukadzi mubatsiri wako mukadzi akada kutaura kuti handina mari you do everything you cover everything but vakadzi vari kumazana tinova encourage kushanda we encourage ichi tinoudzana pano kuti ngatishandei guys ngatitei zvimwe zvinhu ngatidai handika but you men you take advantage of these women simply because audza something on the table you take advantage of her yako mari wakwanisa kudoro iye haakwanisi kuzvitengera kana dresi mufochini haakwanisi kupinda mutruworth kutenga dresi riri kudhura because macommitments ese akuitawo mumba iwewe yako akatenga madrinks ngati akwanisa kutenga madrinks 2 akamapedza hazviiti kuti munhu amwe madrinks ma2 liter 2 liters ari 1 hazviiti hazvigoni
then iye ndiye akuchisafa iwe yako uchienda naye kudoro. It does not work like that. Then kudoro, what do? Wakunoona vemagaro makuru kubawa kwekuya, wakunoona mayellow bone handika, wakuita magatsi ekunyenga, andiona, wakuita magatsi ekunyenga umwe vakadzi. Mukadzi wako already is helping you at home, hanti duties dzinofana kunge dziri dzako iwewe. Handiti pamusoro pezvo, how do you repay iye? Wakuenda nenyaya yekuti akava paukafa kukava iwewe because iwe hauchina mari, wakutonoita girlfriend yekuti wakutomisa mabhajeti yemari iyoyo kuti before usati waendesa mari kumba wakutanga wanopa girlfriend yake mari isati yaenda kumba. Chivindi wakamuita mukudhakwa, chivindi chese chinouya munhu akamwa. Seni hangu ndafidza vedu wenyaya idoro yakaoma. Yeah, it's true, Precious. These men are taking advantage of women. Antimaona, they do take advantage of women. Right? Do we blame vakadzi mangwana if they are playing the same game? Tataura tukune inonzi diaries, what ameni amataura revenge diaries. Do you blame women? Do we blame them if they come here? Pano, we are not going to judge. We will listen and we won't judge. Because tinotaura zvese pano, guys. It's not like a platform yekutukana kwevanhu pano, a platform yemakuhwa pano. No, tinodzidzisana, tinoonesana. Anditi, mbaona zvinkani vakadzi vachichema pano, guys. Get me right, ndiganisa disclaimer. I am not saying kuti vakadzi endai munoita zvinhu izvi. Andi ndikuzama kuonesa, okay, pana atofona. Itopic roshungurudza vakadzi vakawanda. Hello dear. Hello Simeli, munse. Ndiri right kanjani? Mushe, ndoda kuudza inyaya yangu kwanda ndakaroorwa first marriage yangu. Okay. Murume aidhakwa iye. Aidhakwa nokuti zvekutamba, ndaishungurudzika. Murume aiweta pamagumbezi. Akamwa doro. Simeli, unenge usina peace mumba. Kana iri Saturday asingaendi kubasa, chero achienda kubasa. Anongomuka makuseni, ongomuka woenda kudoro. Apo unenge usina chekudya, pekubata. Ndakashingirira, I think ndakagara 4 years. Apo mwana wangu aingoita ma-on and off kurwara, munongoziva Meli. Ndaishungurudzika pakuti murume haasi kuswera mumba anoenda kudoro. Uku mwana ari kurwara, mwana akarwara ndikaenda kunoadmitwa kuhospital. Anga asingauyi, aizoita kuudzwa neshamwari dzake kuti iwe ingoenda kuchipatara unoona mwana. Kusvikira mwana azoshaika, firstborn yangu yakazoshaika. Shame. Sorry. Ndikaenda. Angakura sei? Ndikaenda. Anga ane 1 year something, anga ane 1 year 4. Eish. Asipo. Asipo ndobva azofonerwa kuti mwana ashaika. Ndikaenda kumba kwamai vake, kwaichemerwa kumba kwamai vake. Munozati kana uri mumarriage uchishungurudzwa nemunhu anomwa doro, vanhu havakunzwisise, chero vekumba kwavo vanga vasinganzwisisi. Nekuti ndatova nebitterness yekuti uku munhu ari kundishungurudza nekumwa doro nekuweta pamagumbeze. Haasi kunditarisa. Saka ndaamba kuita zviya zvekurwa chero nevabereki vake. Yanga iri mess. Simeli. Munhu anomwa doro anobhowa. Ndakazomusiya Simeli. Mwana wangu anga ashaika, ndobva ndagara ndikazoita nhumbu. Ndakazomusiya ndine nhumbu, ndikaenda kumusha kwevabereki vangu ndikanozvara mwana wangu kozvino ane 22 years. Akazosara akaroora mumwe mukadzi, akazomushungurudza. Naye mukadzi wacho aizvigona, aitoita kuuya nemurume, achirara nemurume mumba make. Inini ndatofa. Murume anomwa doro anoshungurudza Simeli. Ndakadarika nepo. Unenge usina peace. Iwe wega unenge usina peace. But ndoda kubvunza munina wangu. Murume uyu pawakazita nhumbu yechitu apa after apa ashaika mwana wekutanga, how did you do it kuti unorara nemurume anoweta mablankets? How did you do it kuti uzoita nhumbu yechitu? Simeli, unenge uchiti maybe ndiri mumarriage. Kana uri married kakumunhu, haungagari nemunhu mumba make musingaiti sex. Ndo zvinhu chekutanga.
kwakakuwetera chero achiweta akuwetera mukati finally mattress ndaibuditsa panze apo tatisina mwana ndaibuditsa imagine panze every day vanhu vachitovhunza mumba mamusingagariki chero kupinda weti yemunhu somusimeni mukuru inonhuhwa apo yedoro mumwe musi agomuka simeli usiku akadhakwa kutora kadhishi kakugezera maoko kuwetera mukati ndikatiwai kusimeli ndikati baba avasi apo ndaive mudiki baizeni munozati kuudza vana tete nevabereki vake ka vaitoita kunge iwewe ndo une mhosva ndozvaindirwadza vaita kunge ndine mhosva apo vachiziva kuti mwana wavo anoweta magumbeza munhu mukuru but life is so life haisi fair at times ndiri kutozviona izvozvo kuti but why ndaishingirira kudero rudo sha love inokutiva kuti uite zvimwe zvinhu zvokuti neikoko kwati zvatakakura tichiudzwa zvokunzi gashingirira izvozvi zvimamereji zvokuti waitoti handi kudhara waitoti ukanoudza hama kunzidzokera ndozvoita dzimba munoziva simeli ndakazofonera imwe kazini yangu ndikaiudza ndikati zvikanzi iwe itoita plani uti hausi kurara mumba uri kurohwa chichi asi akandibetsera kazini yangu yeye ndobvafonera kumba by then kwakune malandline kwakusina macellphone saka kabva afonera kumba ngari basa kwake vanhu vakamhanya kunditumira mari inonzi chiya yaitumira mari inonzi chiya kuti waienda kuposti kunotora mari so ndiyo yavakaita kuti vanditumire nayo mari ndakati ndabva kunotora mari femeli ndakabva ndatuta zvinhu zvese ndikabuda mumba ndikabatsirwa nemumwe musikana aivewo zera rangu patanga asina kuroorwa tikatakura nhumbu akati musakurire kutaxi rank munoonekwa nevanhu chiendai munokwirira kutsauni muende kumusha kwenu simeli it was hard patiko zvino ndiri kutondogara pamataura topic yekuti munozvigona sei varume vanomwa doro ka handizivi kuti unoshinga sei patiko zvino handidi kuona murume anomwa doro pasi pangu handivi hatombodi kumuona murume nekuti zvandakasangana nazvo murume mukuru kuweta pamablanketi sikutoita makatanga kutoita mwana musati mwana wenyu wanga atori murume wenyu musati mave nemwana kuti everyday munotokwacha machira saka machira maivacha daily anyway simeni unoziva kuti zvakaitika chii inini ndakakumbirwa kumba ndakakumbirwa pashi like inini ndinogara kubulawa imimi muri murume muchigara kuharare tobva taonana ndobva ndatumirwa vanhu handisi kuziva kuti ari sei of course mamusati mambosangana here munoziva zvekuenda zviya zvekuti waenda nhasi kana asina kumwa doro anga asingaweti orai saka pawaienda anga asingamwi ende nenge usingazivi maybe anenge awacha maybe vhiki rese usingazivi pakuzogara apa ndo pakazoita problem pakuzogara kuti ndatovawe mumba akati achitanga achikubika filimu vekumba kwavo vaitozviziva simeni mafirst days ndaifunga kuti maybe zvamujuma mira ndiite sei ndiwache ndingokadziridza ndakazoona zvazoenderera munhu achimwa achichaisa kubasa notodarika nekubva wachimwa doro just imagine mumba muchinhuhwa simeni zviya handidzokeriko ndakazoita nhumbu yechitu mwana wangu festival afa handiti ndopandakazoona kuti apa ndiri kutamba nenguva regai ndiende kumba kwedu ndokuzosiyana naye murume yeye zvinorwadza zvinorwadza I understand domo yawe doro zvinyatso kuita mushi urombe because doro rinouya with different a lot of things guys mukagaya kuti doro imari mukagaya kuti munhu anomwa doro anomwa marika mukagaya kuti mari iyo mukaitora mukaiunganidza ka hamutengi chinhu chinobatika hamuti chinhu chinobatika here muya weurombe
munhu anomwa doro even kutenga hembe dzake haatendi. Ndaitambura Hatengi. kuwana bhutsu Hatengi. kuti nditenge bhutsu ndandisina bhutsu simeli. Vamwe vana vachipfeka, vamwe vari married vachipfeka zvakanaka-naka. Chero kuenda kumapati ndandisingagoni just because ndandisina hembe. Unogodziwanepi hembe iye mari yake ichinda kudoro? Mari yese ende vaita nemwoyo wakanaka. Vanhu vandaisangana navo vaimwa navo doro vakaudzwa kuti ndiye mudzimai wanhingi. Unonzi murume ane rudo chaiko, chero vanhu vanovatengera doro mba. Just imagine. Iwe usina kana bhurugwa. Ndozvaizondirwadza. Ndairwa nevanhu vekumba kwavo simeli. Ndandava nebitterness yaye kuti inini ndiri kushungurudzwa. Munhu ari kuweta, ari kudya mari yake. Inini mandiudza zvimarabhishi. Ndandisingachatererisi rimeli just because pfungwa dzangu nadzo dzisingachafungi. Ndairwa sisimeli. But now iko zvino ndiri zvaita kamboda kundifonera ndikati fuck off. Kuti akane unowetegwazve akana. Ndikati andikuda marabhishi inini handichada. Akati chiyakati chiri kuweta. Ndiwo kamubvunza kuti saka uchiri kuwetera machira. Simeli ndofungana nhasi achiri kuweta. Mukamuona Simeli ndaitoudzwa nemamwe masisters ake vana vekwamainini vake vachiti mukamuona iko zvino muchamuziva doro asati asiya ari kungomwa doro zvakadero. Aita chibhonda ndomweya watiri kutaura ka ndomweya watitaura kuti kana chitaura kuti doro rine mweya weurombe ndizvati tichitaura chachibhonda manje because atozvisvika pakuti addict haachagoni kuzvikontrola haachagoni kurirega. Atove chibhonda apo akatosiya imba yekutauni akavaka kamusha kake kuruzevha ari kuteverera hanzi zvinonzi ndari chichi ikoko ndokwaari kugara nevana vake vakasiyirwa nemukadzi wakazorora uyu. Saka hanzi twemesi kwaari ikoko hanzi anoteverera doro kusiya basa muchirungu kuenda unovaka kumusha ari kufudza mombe dzevanhu akawana mari yaanotambira iyayo hanzi ndiyo yaari kuenda kunomwisa kuti doro. Apa kwanzi vanhu vanomwa doro sireki hanzi apa vanosura zvisingaiti ndizvo. Simeli momba amugarike uchingosurirwa kumamigwa maimwana. Simeli makambonzwa here munhu anomwa inonzi doro riya riyanoti rechirungu amasese masese mafood and drink doro riya riyariite Simeli munonhuwa sedhodhi mumba achibhodha kubhodha kuya munoti kujova Simeli ndopaunoona kuti apa hapana zvemurume hapana. And doro rinonhuwa dzimwe dzenguva achirutsa uchikorobva marutsi anongobuda woenda iyaya papa ndandiri mujere inini ndiri panze ndandakasungwa paya ndiri mujere. Zviya hazviite vane varume shuwa vanoita kudero ngavangobuda mujere iroro. Inini ndakabudamo anditomboregret even one day. Andiregret. Sorry. At least wakabuda mazviri dhiyawo wakasunungugwa zviri nani. Ndakatobuda zvere handisina kana shiti nemarriage iyoyo. Handisina kana. Haungadzokera kunoda kunowetekwa here kwena sviti. Apo weti yacho yemunhu mukuru inenge yakareba kubva kuno kwamino nekupi matlex kana. Alright, bye Simeli. Alright, waitako dhiya watara ndikuti hazinipindire ari kunyora message. Right.
Right. Hande itione guys, hande itione. Guys, zvakaoma. Hanti mazvona tiwaindi ndataura kuti mweya wedhingikiri, mweya wedoro une mweya weurombe mukati. Mazvona akakola ataura kuti ndakanga ndiri mujere ndaiwetegwa everyday. Handitika everyday ndoburisa mametress panze pasina mwana pokuti vanhu vanobvunza kuti asiko munoburisa matress panze zviri kufamba sei. Hanti maona. Saka apa ndikuda kuzama kungoonesa kana paine varume varipo tozoti varume vanoona hedu malive edu hakuona munoona zvisingaiti handimaona kuona munoona saka mwe pamari yekuti unenge uchitambira mari pamari yekuti unoenda unotenga doro wafadza vanhu kubhawa wapedza kufadza vanhu kubhawa waita girlfriend kudawo mari yayo girlfriend allowance iwewe pache zvako iweekend saka uri kubhawa uko andika uita zvebhawa kozoti kumba anditi ende munhu anenge achiita zvokumadoro izvizvi andika zvatogona kukola iyoyo imwe effect iyoyo munhu anomadoro sere kashoma kuti azive kupinda mushopo achitengera hembe dzake hapinda achitenga hembe saka iwe mukadzi ndiwo uchaona kuti watenga hembe dzemunhu uyu kuti munhu okay I must try kufona kanipfonere beki ndi watotesa kuti hello Sitineli Murisei. ndiri right urisei Ndiri bhozva hangu. Pese pamunenge muchitaura maprogram. iwe Foni yenyu haipinde. okay Saka nhasi since pane nyaya idzi vanhu vanenge vashoma papressure yekufona saka regai ningotiraya since ndiri off. Yeah, so inini ndaida kuti ndiconfesse panyaya yekudanana nehama. So that day handina ku yeah, pane that day ramaitaura nezvehama and stuff. Okay, Yeah. Inini ndakadanana nasekuru. Alright, sekuru ezina just yamai. No, baba vamai chaivo. Iwe ka hazita hazviti baba vamai vako Yes, Smeli. Zvigoni kola ndaramba zviti But havasi baba vamai like biological ka ndi baba vamai as in stepfather mumba baba like baba muningi na baba vamai vangu assistant sekuru ora ichi chakaitika saka ndiri mwana mudiki ndatomusikana ndiri kuchikoro kuuniversity. Sekuru vangu chaivo vakarwara. Then bamunina vandobva vauya kuzoona chimukoma wavo ingaivapo. Saka ndobva vangondiona chichichi ndopandakatovaonawo ndandati kurireyo. vavari sexe vanga vari sexe here munhu ane zvinhu zvake ane mari dzake saka wakadhirowiwa nemari pawakatanga kuvaona iwewe kuti uzosvika pakuti muite attraction iyoyo wakaoneiwe wakaona vanga vari hanki here like vanga vane mamasus here vase vane six pack here kana kuti mari vanga watogara uzwaisite kuti vane mari kana chii chakaitika inini ndaiziva kuti vane mari zve6 pack avo vanga vasina but munhu angori smart arepresentable munongozva kuti munhu ane mari anenge arepresentable saka vanga vangorepresentable vachidhiraivha zimota ravo zombe then vangondoona saka that day vabva vangoita tek neni kukanzi kuda kuitwa chakati then vongoterawo mudhuze and stuff like that saka ndakangoona ngoti apa panenge pane zviripo apa then ndobva nangochila ndobva nangoti but sekuru vangu pamwe ndiri kungoresvawo kuona ndini ndamhanyisa pfungwa regai ningonyarara kana nyarara musi wavatonitindipe nhamba dzako and stuff like that
tazogara nonga after 1 month tatangotaura ka vachingondifonera and stuff. Saka chisekuru havanogara kubhindura. Saka inini ndaibva kwaMutare ndichienda kubhindura kuchikoro. Saka vari ikoko, saka nobva vatonditi uri sei chichichi uripi, ndakuenda kuchikoro paya ndakutaudza kuti handiri murodhi kuenda kuchikoro. Saka vavangoti every time panenda kuenda kuchikoro ndichipfuura nemubhindura wonditi uya undione usati wasvika kuchikoro. Saka first day ndakatonovaona bva vatonditora nezvinhu zvangu nemota vavandipa $40. That was 2020 I think. It was a lot. It was a lot of money. 40 years. Apana anditori kutanga university munoziva kuti vanhu turi tunenge tuchida mari. Saka mari iyoyo yakandibhalansisa zvekutodaro. Ndobva ndafara zvisingamboiti $40 iyo. Saka tatangoti every time ndikapinda mutown votondifonera wadii roti ndiri mutown, vonditora voenda neni kana kuhotel kana kulodge totonorara tese. Saka apa pamairara mose apa muchidedzana kuti chii? Mama neafeka apa yanga ichiri sekuru here kana kuti mama kutotera baby? Pamwe pacho taitoti baby, but most of the time yaitongova sekuru. Taitosvika totohagana tototi makadii sekuru, iwo toti yesu muzaya wangu, totonyemwerera nedu, totomwa madrinks edu, totofara, toenda tonoita zvezvedu, topiwa mari yangu ndobva ndabaya pachikoro. Saka apa vangangoramba chimbokupa iwo ma40 ayo? Havana kuzombokwidzawo? Vakakwidza, vainokwidza. Sometimes vaigona ndipa imwe pamusoro, sometimes vaigona nditengera chikafu kana chii, vaingondipa mari. Saka vanga vakutokuita hure kapa because vaikupa every time pamunenge mavata mese. Ko vaidi kungokutumirawo vasina mbokuvata? Nditori kumba kana kuti ndiri kuchikoro vaitonditumira, but mostly kana tapedza vaitondipa mari. Alright. Okay. Saka ndisiri hangu kudzvinyirirwa kana kuti chii, inini ndingotongofila ubenzi because idenda ndakangoramba because but handizviblame because ndandiri mudiki. Ndinotombofunga sometimes kuti vakaita take advantage. Wanga wave more than 18 here? Ndandakura zvangu. Okay. Ndandakura nanonga ne20 years. Saka waisiva ko zvawaita 20 waisiva. Saka makakontinya nguva yakareba zvakadini? Makore akatofamba. Ende nanhasi vachiritoda kuti tirambe tichiita izvozvozvo, but ndamarried mani. Saka ndokuconfessa kuti Mwari andiregerere ndichapa ndakazviita futi. Hanzi if you confess with your sins with your own mouth, God is able to forgive you. Kukakumbira neruregero chibvawo pamuromo wako. Asi saka ivo kusvika muite makore aya hapana here kana munhu akambozvionawo ukama kana kuti kudii kana akambozvibata kana kuzvifungira? Hapana munhu akambozviziva kana kumbozvifungira kana kudii, hapana. Saka ivo zvaikunakidza? Handina kutombovavenga, ndovafarira zvisingaiti. Kana izvezvi ndotovafarira, ndotopota ndichitombotaura navo. Saka kana vachitaura newe vanenge izvozvi vanotaura nenyaya dzeizvozvi kana muchitaura? Hapana, sometimes vanongoita serious neukama, vostika kuukama. Tototaura nyaya dzemufamily kana kuti chii, kana kuti ukaitika nhamo kana kuti ukachata munhu vanototi muzaya wanzwa here kuti chakati. Okay. Saka iwo pawakazonyengwa. But kana zvavabatawo sometimes vanotanga kuti uya akatisangana pakati kana kuti uya tidai. Then ini nhasi ndawana simba rekuvaudza kuti ini zvandakatoita I think
pakatoresveka. Saka ndinongoti ndichakuonai. Okay, I think Nina, mwanangu, you have to stop it now because wava married and murume wako one move anozviziva and wachadestroy and zvichanyadzisa handitoona. Saka mai vangu vanofa unouraya mai vako neBP. Saka chindiudza kuti izvozvi right now like kuzonyengwa kwakaita uchizowanikwa iwewe vakazvifarira here sekuru vakadii? Vakangoona kanda ndakupostawo munhu wangu paprofile picture ndichita sei because ivo havo vanga vasiri munhu yaya ari controlling yekuti vanobva vanditsoma vaingondisiya chita life yangu, vanga vasinganyanyi kundinetsa. Sometimes vaitonditi vakabuda neni out vaigona kuti kana tapedza hedu kuonana ndistaff vondibhadharira kana mabhiuzi emadrinks neshamwari dzangu votondisiya kana manheru voenda kumba kwavo. Saka pakaita mukomana havana kubatikana, vakatongobvunza kuti pakaroorwa havana kubatikana? Havana, vakatonditi makorokoto, kana vachitondimhoresa vanotonditi ari sei mukwasha wangu. Ende vanoshura sekura. Saka havasati vambo like wakatoenda uri musikana usina nhumbu kwemurume wako? Ukazoenda nhumbu waveiko? Ndakatoenda ndisina nhumbu ndikatoroorwa zvakanaka. Mufunge handina kumbozvifungira kuti ndingaroorwa zvakanaka nezvandaita izvozvo. Hey, hesibi yanga and zvakaoma. Right. Saka but yeah, you have to handizivi noti kuchine is like sekuru havana handinogaidzi kuti muri kuzviona sei sekuru hava vachine kahold over mwana ushu because atotara ndichiri kuvafarira. Saka do you think kuti kuvafarira kwaunoita ukasangana nasekuru wako ava chako chaiko vakakuti masangana in person right now vakati handikoto unogona kuramba iwe? Ndinoramba because handisina chandichada kwavari. Murume wangu ane mari anondichengeta, inini ndakuzvishandira ndine mari dzangu. Saka chandichada kwavari chaiko hapana. Pambwe vachipamwe zvepamubhedha ka pamunenge uchida bonde ravo? Kana murume wangu akasiyana navo bhaisa handingambomukombei ipapo. Kana bonde ravo handiride. Plus pandairiita ndandisingatombori enjoy zvekutonyanya zvaingova zvinhu zveupwere ndofunga. Okay, all right. Saka now I think it's time for you now to tell him the truth. Ngavasatambire kusa vachikuudza zvinhu zvekuti kwanzi uyatisangane kana tikudini. He has to stop that. It's time uchivaudza iwewe manje kana usakwanisa kuti uvaudze nenhikikiri nemuromo, rather you write a message uchivaudza. Handichambozitraya zvisina. Rather uchitry kuvaudza kwete kuti kuva uzvitry, you have to do that. It's okay. I will definitely do that because I think I have moved on and it's like today ndikufila kuti ndava relieved kana Mwari ari kundiona right now ndichiconfessa. Because it's not nice. It's not nice. And wapedzawo pachako zozvinamatira kuti Mwari, I've confessed my sin. Ndakatadza ndakadai chindiregerera, and then you move away from it. Mwari avo ndimwari vane nyasha, vanoregerera zvavo. Aiwa, Mwari vanoregerera because inini ndakatofila kuregererwa kugara dhaka. All right. At least wagona wazvibvisa pachesti pako. Waita hako waibvisa pachesti pako, right? Some of the things that noita zvinoitwa nevana tichikura tiri vana vadiki handimamunzwa. Mirai nimbofonera, pane munhu angachifunga kuuya angatadanisa kulunch, but guys ndakuti line zvevanhu izvi. Mirai wafonera. I will not make it. Uchikavidwe. Chazvikwanisa izvi. Kutomuka izvozvi, mufunge kutomuka izvozvi, mwede mutiregerere vedu we. Ndiregerere ishu.
guys, Mwari vandiregerere guys. Hey, Mwari vandiregerere mufunge. Mwari vandiregerere. Ndatove nematrust issues. Mwari vandiregerere. Mwari vandiregerere. Ndove nematrust issues. Anyway, handei kumberi. Handei kumberi. Sekuru vedu zvinhu zvinoitwa nevana chiri vana vadiki asi kana but agona hake kuti azviburitsa dei achigona kuti asitope sekuru kuti vasarambe vachiita advantage yake achigona kuvastopa but the fact yekuti first step iyi atoita yekutotaura nemuromo wake kureva kuti anogona kuzvistopa zvake akuzvishandira muromo wake ane mari dzake I don't think kuti achada anything kuna sekuru right zvinongoitika padiaries kuti panongouya inongochinjwa topic mbijana kudai ataura right ngatidzokerei kutopic yedu handei kurombe rinonzi doro mukati medzimba right. Hello sis Mary. yes dear, how are you? Tiri right. Tine nyaya yangu yenhingiri yamamuchitaura yevarume vanomadora takatoparadzana tiri 18 years in marriage. Ndakamboshingirira sis Mary. Murume aihura aita kamwadoro chihure aikona kana kuita 1 week asingadzoki kumba. Anodzoka aingoti akahura mari yake aita 1 week 2 weeks asingadzoki kumba aizodzoka kumba ningiri mari yapera muno muUK. Hey, anenge ari paUK unoenda kupi kumabhawa iwa mabhawa echirungu aya? Kumahure. Kumahure. Ndaifonera nemahura acho emuno mamwe acho. Ndichitotaura navo kuti murume wangu tinozviziva kuti murume wako. Murume wako isotoda varume vanhu kozi varume vanhu ndo vanonaka. Vachipinduruka. Sesimelika. Vamwe vachidhiraivha mota vachitora mavhidhiyo vachiti iyo mota yetiri kudhiraivha. Nongo usingadhiraivhi isi tiri kudhiraivha vachipiwa mota achidhiraivha. Aidzoka kumba mari yapera asisina ndobhadhara everything. Ndakazosvika panguva yekuti ndachangoroorwa naye. Ndikambofunga kuti kuna marriage ichiri new one maybe achachinja. Ndikafonera hama dzake asina kana kuda kuita basa nazvo. Vakangoita sengati vane basa nazvo mai vacho. Vakangoti anonetsa. Achada kutaura zita anonetsa hatizivi tichaita sei naye. Rega tichataura nababa vake togona kuti vachaita sei. Ndo maperera azvo. Ndobva ndazobata mimba yangu yekutanga yemwana. Akataka kuzorimwa manje zvesvoto. Zvekuti ndaiti ndikaenda kubasa ndaita manight shift. Ndikadzoka kumba ndaidzoka ane hure mumba akarara pamwe. Ndoti ko uri kuzviitirei? Musi wekutanga ndakazvibata ndakadzoka ane hure mumba rechijama. Ndobva ndati iwo majama iwana naimisi watongwa kuti kwayanitamisa zviuno zvakadaro. Akakaka kubuda zvakakazvimonera kumbezi kwakunogara pasofa inda kunetsana nejama iri kuti buda mumba mangu. Jama ndobva ratanga kundipindura nechijama. I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. Your husband paid me money from where he picked me up. So the money is not finished yet. When the money is finished, then I'll go. Pakutosimuka wakamonera baba apfeka tisheti yemurume wangu. Pakunogara vese pasofa vakamonerana ngiri kumbezi. Nhema dzenyu kona. Ndikakudza mastora ako kamundoita setiri kutaura movie yechinigeria. Ndobva taigara nabamunini ipapo mazuva acho. Ndobva ndatonokera dhora bamunini munin'ina wemurume ndikati kuiwe ndotaura zita izvo. Kuiwe hausi kuona zviri kuitika munomba wakarara muno. Mufunge imba maenda kubasa ndakufunga kuti madzodzoka navo beki panavo vachipinda madafunga kuti madzoka mese. Saka nguva yese ndachingoti ndini madzoka mese mumba andakuziva kuti adzoka nomwe mukadzi. Ndikati zvinezvozvi ari kuramba kubuda mukadzi. Uku ndine mimba yanga ine 5 months. Mukadzi ari kuramba kubuda vagara vese pasofa. Saka bamunini ndo kwikwiridzana nehure riya. Kuti buda vachiri suda pasi. Vachikatira hembe pasi. Uyu wangu murume akangogara zvakare pakona. Kana kumuvha. Ndobva varikatira pasi. Ndobva kugadzira kumafoni unozwa winda inenge yakasviba kuti ma6. Ndobva vati iya dho handizivi kuti rakafamba sei hure iroro nguva idzodzo.
ndobva vamunini vadzoka mumba vakati kuiwe nhaiwo unozviitirei kuenda uchitinyadzisa kudai haana kana kupindura but baba munini said to me unoziva ndiri kunyara handizivi kuti ndonyarira papi but zvaitika izvo handifungi kuti ndicharamba ndichigara nemi kuti ndakuto handichagoni kugara zviri comfortable zvechokwadi apagariki but akatofona kumba akaudza baba vake namai vake nehama kuti ndo zviri kuitika kuno but ndafunga zvekudii ndimovhe out kuti ndigare pakadai iye achiita zvakadai zvinonyadzisa ndiye munhu andofunga iye ndobva vabuda baba munini vaya ndakafunga kuti kuda uku ndiri nhere rakamuudzani waifunga kuti ukuudza baba vake namai vake kuda vachati kwidi kwanguwo vongoti hatizivi kuti tingazvigadzirisa sei vabereki vake vari kuti chii mazisanga asati avhurika uku mwana udiki ndobva azoita futi keshi 2 ndobva ndati this time I think that's enough ndobva anditi inini ndiri kutozviitira kuti ubvise mimba yaunayo kusvika wauraya mwana waunaye mudumbu ndopandoregerwa kuudza vakadzi munomba mimba yako unayo iyi ndinoramba chiudza vakadzi munomba ko mimba yanga singadiwi wai ndikati ko munomba wangu wani iwe wakaroora kabvisira kumba kwedu saka ungati ndibvise mazvikanza ndinoti ndisati ndaaredi ukaita mimba ndisati ndaaredi ndobva ndafunga kuti maybe ndikati okay kana zviri izvo hazvo enda hako kana uchida kuenda inini mimba handibvisi mwana handiurayi mwana ndichachengeta ndega ndikafunga kuti zvapera ndopaakazoita futi kamwe kechi 2 ndipo ndakandaidza vanhu vekuchechi vechechi ndikati uyai mutitore ndatorongedza mabhengi angu handichakwanisa kugara pano apa vanouya vechechi vakangotitarisa vakati zvinowanikwa mwana ndozvinoita imba nokuziva vanhu vechechi hatipo pakuparadza varume vana vadiki vanononoka kukura saka ivo bva vamutsiura waripo zvikanzi kwemazvitiri zvikanzi handizivi zvangu zvazvatibata ndokumbira uregerero mukadzi wangu zvikanzi akumbira ruregeroyo muregerere isusu zvawapfeka mabhegi hakuna kwatiri kuenda newe wotosara wotogadzisa mereji yako ndakatokukumbira izvozvi rara naye murume wako ihure rangaenda kuparadza zase mwana mudiki unochirayirwa but unoziva ndakati kausha yedu iyi inoguruma zvakashata unosvika pakuudzwa unzi it's okay kana murume achidaro it's okay it's acceptable for a man to do that but for a woman unotonzi ihure but murume akaita izvozvo unonzi zvinofanirwa kugamuchirwa nemunhu wechikadzi yes ende vanotanga kutaura nyaya dzekuti madhimoni kana kuti mweya yetsvina kana kuti mweya yerudzi kana isingadi kuti ugare pamurume unamata nezvazvo saka ndakagara ndiri sisimele kusvika mwana wangu azvarwe mwana wangu akunozvarwa ndaishanda futi kusvika 8 months uko haasi kubhadhara renti uko haasi kundipa mari yekuti inonzi nditenge mari zvinhu zvemwana akubuda uko ndiri kubhadhara renti nemabhills handisina kana mari yekuti nditenge zvinhu zvemwana ndiri muno muuk pakazosvika nguva yekubasa ndobva vandidaidza zvikanzi I think izvozvi pawari wapfangwa kutora maternity don't worry will pay you kana wapa maternity uko ndandisina mapepa ndishanda zvekuno unana 2003 but vanga zvasingabati mazuva eyo vanga vasingatarisi zvakawanda ndobva ndapuwa maternity ndobva ndaenda kumba ndobva ndamuudza kuti handichashandika mari kane maternity kane ndichipuwa ndofunga 2-3 months inenge iri 4 but after that inenge iri half saka unofanirwa kupuwa kundibatsira mwana ndoita sei mwana akuuya zvinhu hazvina kutengwa sisimelika akabva ndiudza posha akati ndoda kuenda kuzimbabwe ndoda kunoona vabereki wangu saka iwewe handizivi kuti uchazvifambisa sei enda unoklema mabenefits usandinetsa enda ndokupema mabenefits sei ndisina mapepa sisimelika mwari akangopinda neimwe nzira so unozwa pano uchinamata uchichema mari anenge achikunzwa ndobva ndandaidzwa kubasa pandandaitorwa mumaternity kuya nemumwe murungu akanditsainisa mapepa ematenity wechikoro zvikanzi
Paukasaina mapepa paya ndakakutarisa. I don't know how to take it, but ndandichifunga kuti ndandine bhegi rehembe dzevana dzemwana wangu muzukuru. I don't want you to be offended about it. But if kana usingazvide, it's okay, ndogona kudzosera. Azviite kana kuti uye uzoone. It's up to you. Ndobva ndangoti rega ndiri ndikati kuita kwaMwari. Pakusvika ndobva ndaona zisuitcase riya ranga riripo rino kuvhura kudai hakuna chandakatenga chemwana, kubva kupamba, kubva mukaka, everything zvanga zvirimo musuitcase iroro. Ndikangoti Mwari apindira. Pakuzozvara mwana wangu, pakubata mwana wangu maoko. That was the end of it. Kana mabills kana anything, zvinhu zvakupaila mabills mumba renda haina kubhadharwa. Kuti rimo redi ari kungoita zvechihura achienda. Kuukei? Muno muUK. Hey. Kusvika ndatotonyorerwa tsamba yekunzi takutokuevicta mumba, bude mumba kana usina kubhadhara mari because yatoemuredi. Ndikabva ndamuudza ndikasaka ndoita sei tsamba yauya, tichaita sei? Ndikanzori kundiudza kuti ndiite sei? Ndakunzwa ndatenga tiketi zvekuenda kuZimbabwe. Hey. Ndikafunga kuti munhu ari kujoka. Kwakutotenga tiketi kwakuenda kuZimbabwe, kwakundisiya ndakadaro. Ndobva ndangoti rega ndinoclaima mabenefits zvaataura. Ukandipa mapepa kwakunoclaima nemapepa emudhosvo. Ndobva mabenefits auya ndobva ndatanga kubhadharwa mari. Iye ndobva adzoka zvikanzi kwakazosvamisa sei? Ndakanoclaima mabenefits. Zvikanzi asa kwainetsa zvako uchizovako kuti unozvikwanisa. Wabva atokondinya zvakachita zvinhu zvake kundiclaima mabenefits. But zvakazondishatira papaya just to nyaya yechihombe, just to push forward. Kuti pamberi apo zvakazondishatira. Iye manje akuona kuti mari yangu yakuuya ndakupuwa mari negovernment. Ndiyo chinoreva kuti mapepa ndeemudhosvo. Ndiyo chinondirevera. I thought as much. Kuti ngoziva kuti ari kuclaima izvozvo haana kana mbepa. Ndobva ndatonyorerwa tsamba kunzi fraud. Hey. Baba wemwana wenyu maimwana. Baba wemwana wenyu. Mume wenyu wamutora naye padzira. Ndosauchinzi sometimes you can get married to your enemy. Vakawanda vakadzi they are married to their enemies. Trust issues ndatove nawo. Yeah, mukambochanzi. Anyone. Yes. Trust anyone because it all stemmed from that system. Because kana murume wako unorara naye mugumbeza ndobva ndangoti it's okay. Ndobva vandinterview mba ndavaudza nyaya yangu from scratch kuti nyaya yangu yakamira yakadai. Murume uyu anga asingabhadhari rent, anga asingadai. Murume wako here murume wako. Kuindava anga asingadaro vakutotibvunzawo. Zvikanzi okay tanzwa side rako rega timubvunze. Iye abva danwa panointerview akaramba. Akati handizvizire. Akaclaima benefits without my knowledge. Also, the teacher is very intellectual. Zvikanzi tarisai paperwork yake yese yakasaina. Does it have my name on it? Ine zita rake saka inda asingaziva. I had no knowledge of it. She did it behind my back. Hey. Ndikaudza vanhu vekuchechi kuti ndozvaitika saka ndoita sei. Maifundisa akati ngatinamatei. Hapana zvazvinoita zvinopera izvi. Ndikati tauraiwo navo ndozvavari kundiita murume uyu. Ndobva vamudaidza zvikanzi komazviitirei komarovererei mukadzi uyu kudai, komanyeperei kudai. Zvikanzi zvitori nani denda daro konde tikataura tese tikabvuma titese toenda kujera ndozocheketa mwana ndiyani zviri nani aende kujeri tosara ticheketa mwana. Maifundisa vakanamata neni. Ndikati nyaya iri kutoenda kukoti, ndazoti kuenda kukoti. Loya atondiudza kuti pawagadzirira kuti hausi kudzoka kana taenda kukoti. Kozi chikoti chingopera uri kuenda kucheri. Saka bvara wagadzirira kuti mwana achazosara achichengetwa naye. Ndikabva ndaudza maifundisa ndozvataura loya zvikanzi hatiteereri zvaloya. Mwari ndo loya hombe. Tina Mwari wedu loya mukuru. Ndatopinda tiri mukoti muya. Koti ndobva yati pakune dzimu rogu riya taidzana Smith vekwedu vekuZimbabwe vati
Angotarisa kudai haana kuboterera mitigation sectors akaikonzera kuti ndisvike pandandasvika. Haana kuda kupa lawyer kati mukana, ndobva angotarisa zvikanzi nyaya yenyu, ndobva vataura nyaya zvikanzi aiwa vanhu vanotinetsa kana mauya muno munyika. But as soon as possible akatarisa probation officer gadzisai mapepa ake izvozvi very fast aende kujeri. Ndobva ndinda mapepa ndobva simuka ndikati zvatopera. Ndobva ndaenda muofisi yanga ina probation officer akuda kundigadzira mapepa angu nekusaina mapepa angu. Ndobva nditarisa zvikanzi chimbondiudza nyaya yako yakamira sei. Vandamuudza ngati yakadai zvikanzi so lawyer rako munhu wechirungu uyu munhu wechirungu probation zvikanzi ko lawyer wako aregere kutaura zvinhu zvakadai mukoti. Kati handifungi kuti jaji ati panguva iyoyo, haana kuti panguva iyoyo. Zvikanzi inini handifungi kuti unonorarama kujeri. Type yevanhu vari kujeri uko you won't survive. Nezvaurizvi. Zvikanzi saka inini handisi kusaina mapepa aya. I am not going to do that. Ndakudzorera nyaya yako kuti idzorerwe back kukoti. Vaite look into it again. Ndokupera kwayakaita ndokudzoka kumba. Saka hamuna kuzoiswa kujeri? Handina kuzoiswa kujeri. Ndobva ndaudza maimufundisi vaya, maimufundisi vakati Mwari apindira. Ndosaka ndichingamatira kamama. Ndobva ndazodzoswa kukoti pandakazodzoswa ndobva zvangonzi ngaitwe inonzi community service. Community service ye600 and something hours. Ndobva zvapera zvakadaro. Saka mukakontinya here naye munhu uyu? Ndikuri naye zviko vari kuchechi vari kungoti hatibvumire inozi divorce. Neunherera futi zvese zvakasakana kuti saka maitobuda muchinda kucommunity service iye kwaanenge kwakaripota iye aitosara akarara mumba nemwana endichienda community service kunoshanda. Oh my god. Uba achimwa doro achiudza mahore ese achindifonera achindipopotera tinozviziva iwe uri criminal iwe wakadai hauna mapepa murume wako akatiudza. Pandaenda kwese ndikashanda ndaigara 6 months ndaidzingwa nenyaya yemapepa vachifona vachiripota mahuri ikoko. Ndozvana maifundisi vekuchechi namafundisi ndozvaari kuita murume uyu. Ndoramba ndakagara ndakadai here ngatinamate zvinopera. Ndakabva ndazongoti ndakazoti gare ndobva ndazoita zvinhu zvangu ndikaaplya ndega ndakaita ndakanyarara. Asi akazofind out kuti ndakazviita zvemapepa angu ndakaisa komufisi akatsamwa akarovera pasi maoko ake nekusvika pasi mati akati mark my word wakaita zvinhu izvi without my knowledge. Mapepa ako hauyi. Ndopandakaona ndiri kudhila nedhimoni pano. Munhu uyu kumwa kwake doro nekudhakwa nechihure hakusi kwega. Ndikaudza mai vake ndashungurudzika ndikavafonera ndikati ndinokuudzai nyaya yemwana wenyu but handisi kuona kana anyone ari kuita mhaka nezvazvo. Mai vake ndobva vangoti ndopavakazotaura ipapo mai vake zvikanzi saka ungoida kuti ndiite sei. Ndoda kukuudza one thing, mwana wangu uyu kuti auye ikoko kuengland ndakatengesa zvinhu zvangu zvakawanda ndikamuti akwire ndege auye ikoko. Kana apedza kuchikoro chaanga achida kuchaita ndaida kuti adzoke kuno ara nefamu. Saka iwewe zvawakaroora nayo unenge wakafurira mwana wangu izvozvo mwana wangu haachadi kudzoka kuno. Saka mark my words kuti hapana hauna rugare gara zvako naye ikoko but hakuna chamuchabudisa ikoko. Ndopandakaona kuti ko pavakaroorwa vakadi kuzvitaura ipapo. Pandakaroorwa ndakatakata zvimwe zvakawanda kazvaitika mastori. Ndaifona ndichitaura navo mai vava ndichivaudza kuti ndo zviri kuitika vachingoti dzokai kunokumba zvinonaka tangai madzoka kunokumba. Ine ndichiti uyu ndichimuudza kuti mama vako vari kuti tidzoke kumba. Iye achiti aiwa mama wangu ndovaziva usataura namai vangu. Mai vangu vakashata. Kuti nokoti mai vako vakashata sei? Zvikanzi aiwa ndikukuudzazve iwa hudi kunditeerera. Uko nhasi mabvisisi kuti zviri kuitika. Ndobva
ndoignore zviya kuti iye ari kuti handisi kuda. Mai vake ndovaudza kuti aiwa inini handingadzoki kana uyo achiramba kuti handikwanise kudzoka. Kozi ndikauya ikoko mama wakasara chiroora mumukadzi kuno. Yes. Mama vangoti it's okay Mona Lisa, chiitai toni. Saka mai vakambotraya ndobva iye paaenda kuZimbabwe aita zvechihure zvine doro. Obva mai vake vabva vazoenda kumba kwedu iye adzoka kunoku. Hanzvadzi yangu vachiti hanzvadzi yangu ndobva yandifonera zvikanzi handina vamwene vako pano. Ndikati kwakanaka here, zvikanzi hakuna kunaka, ndifonere pechi. Ndobva ndafona zvikanzi vauya pano vanga vane vakadzi 2. Vakadzi 2 avachinzi vane mimba dzemurume wako. Saka hanzi paakauya kuno kuholiday akasiya mitisa. Saka ndobva ndati okay, saka ivo vauya kwauri vari pakuvaka here kana pakuputsa? Kozi ndoziva kuti zvinhu zvakadai unomwandisa apwa mafumuri. Kuivo vari kuuya vachifumura vanoda kuti tiite sei? Zvikanzi nyaya yavo yavauya nayo vari kuti hanzi taurai hanzvadzi yenyu iri kuUK kuti asiyane nemwana wangu. Kozi akaramba akagara nemwana wangu, kana akazofa musazoti tisu tauraya. Saka tiri kuuya tichikuudzai. Saka inini ndafuna kuti ndikuudze kuti ndozvaitika ine ndozvataura. Saka ndobva ndati inini handisi kuvapindura, ine handisi kuvafonera. Ndaudza murume wangu kuti kweiwo wakasiya waita izvikumba sei? Kuti ndobva atsamwa akati mai vangu I think vafarisa, rega ndifonere mabrothers angu titaure nenyaya iyi itoitwa dare rigare pasi. Kozi zvavaita izvi handina kuzvifarira. Ndikati ukadaidza hama dzako vakagariswa dare vakugariswa nekuda kwangu inini zvinozondishatira, ine handisi kuda. Ndobva handizivi kuti zvakazofamba sei, ndakazongoignorawo. Makazosiyana here? Takazosiyana. Ndakabva kuti 18 years marriage takazvoparadzana. 2019. Zvisimende. Moving forward akangoramba achingoita izvozvo zvedoro nekudhakwa nemahure kusvika ndazotoona kuti neniwo ari kutondidzorera pasi, kozi hakuna changu chandaibata chaibudirira. Mai vacho vanga vatobata mushonga, mai vacho makatoitigwa mushonga. Mhuri yacho yose vaizviziva zvavanga vakaita, kozi ndaiti ndikataura neana tete hanzvadzi vaitaura kuti hanzvadzi yedu yakanga isingafanirwi kuroorwa iroora. Itori mistake kuti akaroora iwo haafanirwi kuroora. Saka mubvunzo wangu kuti izvozvi zvaari kuno zvavaiti ngadzwe kumba makazosiyana akazodzokera here? Vekuchechi ndo vakazonditi 2015 nyaya yenyu iri complicated, but I think inogadzirisika. Madini mamboenda kumba mese zvinogadziriswa kumba ikoko. Ini papo ndanda kuti handichada. Zvikanzi aiwa chimbotanga maenda kumba. Ndobva ndati haina handichada. Baba vacho ndobva vazofona, iye akafona kumba achiudza ababereki vake kuti mukadzi ari kuti haachada. Saka ukuna ndatoudza vechechi vachingoti endai kumba. Saka baba vacho ndobva vafona, baba vanditi ndanzwa kuti wati hauchada mwana wangu. Ndikati inini handichazvigona, ndaneta. You know nyaya yacho kuti nyaya iyi mese munozviziva, but hapana chakachinja. And handina kuona anybody akaita hanya nazvo nenyaya yekubva tiroora nokusvika pano zvikanzi patowadzadza imbanga kosi tine vana vatatu. Wakuda kuparadzana naye mazadza imba mune vana vangani? Vatatu. Okay. Baba vacho ndobva vazoti aiwa ndokumbirawo satezvara ndiri kukumbirawo, handambopera ndaita zvinhu zvakadai kuti wauya kunokumba timbogara pasi nditaure nemwana wangu. Then we take it from there. Uyu manje uyu ane kakutya manje. Ati kakutya kainhaisha kuti kari pai. Ndobva nditi tanga waenda iwewe ini ndozotevera nevana, kozi matiketi akaita ma6,000 pounds ini nevana vatatu nini. Zvikanzi ndozotevera ndikanimboshanda. Ndobva ndaenda kubva ndasvika zvikanzi komauya mega sei nababa atezvara. Iye ati ari kutevera zvikanzi saka hapana chandotaura kana yasada. Saka ndikasvika ndikagara mumba maatezvara. Ipapo ndobva ndakachiona chose.
unoziva ndikati vanhu vechechi vanga vari right kuti chimboenda ikumba ndopaunoona picture yacho yese kuti this is where the whole problem is stemming from. Okay. Paisagarika pamba kana kurara hope usiku paisararika inda ndaitwa semune ndakakombwa ndiri mubedroom imomo kana ndakarara nezvinhu zvavo saka mai vamwene vairowe vamwe apa vanga vafa vakazoshayika nakozo ndaita mufowa ndikatoswerera usiku wese. Saka zvinhu zvaikomba zvaa zviri zvani zvababa zvababa ndobaba vakaromba baba vakaromba ndopatakazozviona picha yacho yese taenda kumba. Alright. Mai vakashayika pandakaita vana vechitu ndobva avaudza kuti aane mimba yechitu. Handidi kutaura exactly skoro vamwe vanogona kuziva kakapengwa zvikanzi sei kozewo mai avaexpecta kuti ndichasiya mwana wapamwana wekutanga anogoita mwana wechitu sei vana tete vakapenga hazviite kwana tete vachiziva here tumba wakarombiwa vana tete vanotozviziva varimo mazviri. Okay. Varimo mazviri. Alright. Saka vakapengewa inini uyo akavaudza kuti ndadamutsikidzira murume uyu kuti usataura nyaya iyi kusvika mimba yakuma 6-7 months. Akazvitaura ipapo kumba pangu pasingarariki mumba mangu muno muUK. Aingoti achibuda achienda kubasa zvichiuya zvanatula zvichiruti 7 mumba ndaita ndakakombwa makati makasviba kuti pambedha pamudisappointed kana kumuvha kana anything akakomberedzwa kana uziva kuti chii chaitika handina kunzwisisa nguva yekuti chii chaitika usiku kana dzikangochaya 2 mwana anga asingarari aichema. Hey. Kuna ndazvara vaiuya kusaidhi rekumwana handidi kunyanyotaura nezvazviri mukombo mwana kwaanga ari kusaidhi vaiuya kusaidhi kwemwana iye mukomana iye vachida kundinetsa ndizofaita kuraya mwana here kana kudini kuti vabviseka mimba yanga isingadiwi vanga isingadiwe ndasingarari kuzozva asi paakuzonozvara mwana ndo pakazoshayika vamweni maire miko ka manga vandinga miko dzakaitwa dzokunzi apa ngokuzvara makakangasa miko makazvara ndisati ndatozvara pambasara 2 few days ekuti ndizvare mwana ndipadanzwa vaita accident vachienda kumba kwavo but accident imomo ivo vega ndivo vafa. Saka vakaita accident asi vakangobuda mumota yavanga vari asi vakanokochekera mumuti akazodonha papa yabva mumuti vachinopanera pasi ndokufa ipapo vanga vakaromba saka vakanzwa kuti mai vashayika mafew days ndo mwana wangu ndobara vana vangu. Saka maenda kumusha papa akazoteera here murume uyu akazoteera after 2 months ndakagara kuba 3 months 2 months ndakangobirira baba vachiti hakuna kwaunoenda kusvika adzoka. Right. Saka azouya chii chakaitwa asati auya ndakamboneseka kusarara kuye kwandaibudza ikweya ndobva ndazodaidza umwe muroora kosi ndaenda kuchechi imwe chete ndobva ndamuti iwe zviri kuitika panapa ina hasi kuzvinzwisisa mune mufundisi muno mutauni muno kuchechi kwedu atingaenda ndakaakimanati tikati nditore tiende ikoko taenda ikoko ndobva ndasvika hamene zvakangoitika mandiri namweya mutsveno ndobva ndangoti kune iye angandiperekesa chimbobuda ndoda kutaura namufundisi ndobva abuda maifundisi vanga varimo zvikanzi mwana une zviri pauriwe ndikati ndava zvikanzi waziva sei kubudisa mwana uyu wauya nayewo ndikati ndava zvikanzi waita wamubudisa usati wataura nyaya ndikati ndava zvikanzi uyu muroora akatojoina ari mazviri iye munhu wamakanya nayo ana andiperekedza muroora futi ndikati muroora futi ndikati muri kurevei ndikati nyaya yandauya nayo panapa handisikumunzwisisa zvikanzi taura nyaya yako ndikati handisi kurara kubva zvandauya ndakaroorwa kumhuri chandiunza kuno kuzimbabwe nyaya yakadai baba vandine chikuru vatokura sekuru chaio zvikanzi
vamufundisira zvikanzi nyaya yawataura mwana tainzwa muriro wakaroorwa kweli tinoiziva haina kumira zvakanaka wakarombewa vakadai uyu wauya naye uyu haana kumira zvakanaka ari mazviri kana unga wane zvaunga wamuudza kubva nhasipira mata usautaure naye anything again kuti anodzokera chipa feedback kwavari uye itori monitoring stage yakaiswa kuti akuteerere kwese kwaunenge uchienda achipa feedback kwavari saka muri kutomonitwa izvozvo tiri kutaura newe izvozvo zvese zvawauya pano ukaita pano nesu achanopa feedback unovaudza kuti ndo zvataita taenda kwamufundisi akadai ataura zvakati ati kubva nhasi usasataura anything naye ndikasaka ndoita sei ndauya kwamuri handisi kurara svika ndichanamata kana uchinge waexperienza anything unge uri usiku kana 2 am tifonere tinamati newe but handigoni kutaura zvakawanda kuti ndikuudze kuti semunhu mukuru siyana nemurume wako asi vakatotaura pachikuru vakataura pachikuru ndikanzi wadzadza imba unoendepi kana ngoti uri kuda kumusiya kuvana vake ava wakazvara unonge wangoseparata naye panyama asi pamweya zviri connected nekuda kwevana vana vako iwe unogona kuseparata naye zvikakunakira asi vana vako vanenge vachitambura zvinozonaka here uchiona vana vako vachitambura vari pamadziro saka vakangotaura pazvikuru panguva iyo handina kunzwisisa kuti vari kurevei kuti ndakangoti nai babara ndati vandibatsire vari kundiudza kuti gara zvakadaro but ndakazozviziva ndazodzoka kuno kuzvinzwisisa kuti vari kureva kuti even though ndikaseparatana naye but nekuda kwevana ava pane connection vana vangu ndo vangatozotambura wese arikai zvikanzi zvatongoita kungoti nyasha dzamwari dziwanzwe nekunamata kuti umurwirwe nevanhu ndo zvatingatongoita hatichidzokera hapana zvavanoita kwauri hauna ukama navo saka chandongokukurudzira kuti usapindurana navo usapopotedzana navo muroyi zvaanoita anokukamba achikutokonya but ukamuti putseke izvozvo ndo zvaanoisaanokuraira izvozvo ndo zvaachazokuroyera achitaura kuti anditi kana akuteketera vakuenda vakunoteketera zvinhu zvavo anotaura kuti andituka anditi zvakati ndokuroyiwa kwako saka iwe usapindurana navo nyarara ndanamatirwa ndadzoka paya ndakangomirira kuti adzoka but vakazonoita mumwe musiku ndakangopinda nomweya wokunamata ndikaramba ndakagara usiku hwese nekutadza kurara vana vangu varara ndiri kungonamata usiku hwese ndandaita madays ndichingonamata usiku hwese rechi3 racho ndakanamata kusvika na4 mwiri wangu wakunzwa kuti ndakaneta akango onenimo kuti ndandane mazuva ndisingarari sobva ndangoti mweya mutsvene take over right now ine nyama yangu yaneta mweya mutsvene take over pandakurara kudaisisinele ndakaita senyama yangu ndo yarara asi mweya wangu ndouchiwakamuka ndobva ndaona mainini vachipinda vakaroora vakadzi vaviri munin'ina nemukoma saka mai vake ndo vakashaika mainini ndo vakasara mainini ndo vavapinda saka ndata forward spirit zvakaita kuti mainini vazoya usiku vandipindira usiku iyoyo tangapera zuva rese nemusikana webasa ndakataura nemusikana webasa kuti handisi kurara pano pamba ndizivi kuti chii musikana webasa ndobva asipeka anga ari mupostori zvikanzi munototaura zvekuti hakusi kurara isu chitanga kusvika pano taivatiwa samai nezvinhu zvavo ndikati kurevei zvikanzi paiye pane chimurume chipfupi kudai chaivatanemainingiri zvikanzi saka imunotokogenda kusavata kwaisu taivatiwa kuti chii zvikanzi achitanga kusvika pano taivatiwa asi ndikati saka zvakazopera sei musikana webasa ndikamati zvikanzi ndakazoendawo kuchechi kwangu andonamata zvinhu pandavaudza vavandinamatira vakandipa zvavanondipa saka chakazoregera kuuya musi wandakanamatiriwa asi chaida kupinda chaita sendiri mugirazi chichida kupinda chichiti vhura chinoka pagirasi ano ndichiramba kuvhura asi vachataura kuti unofunga kuti mari yauri kubhadharwa iri kubva kupi
vakandiuraya kainina ndaitondawo mukadzi pavakandiuraya ndaitondawo vana saka izvozvi nekuda kwokuti zvakaita zvavakaita saka inini ndiri kuuya pano ndichikurara ene mari yaunobhadharwa ndinobva kwatiri ndiwe mukadzi wangu ndakakupiwa hanzi pandati ina handisi kuzovhura dho zvava zvataura kuti hanzi kana ukasamhura taakupisa inoimba hanzi apa vanga vafamba hanzi vanga vafamba vaenda kuharare apa ndakaudza ndikati handisi kuvhura zvikanzi pachataura kuti kana ukasavhura taakupisa inoimba ndinogona kuti chavaudza kuti painoiyazva sei hanzi ndakaramba kusvika kuseni tichitopedzana chinetsaka nacho andokupedzisira pacho achida kuzombodzoka futi tokataurira zikana basa ndobva ati uyai kuno ndobva ndaendera naye kubhedroom ndaatoratidza pane tsvimbo dzawo dzadziri pasi pemubhedha achinditi iyi tsvimbo iyi yamunoona iyi yakangoerekana yangonyeka yasvika mugaraji achinoziva kuti yabva kupi tikatodaidzaiwo baba repano kuti tsvimbo iyi yangonyeka yauya ndasingaioni mazuva ese inodiyadzepi asi baba vacho ndobva vaseka vakati munun'una wangu akatadza kugara nayo aizosaka ega ndobva vaseka ndobva vatora tsvimbo iyo asi saka ndo tsvimbo yamunoona pasi akatitenderera achindiratidza usiku hwacho ihwoyo ndikutaura kuti ndakarara na4 ndichinamata ndipandazva kuti mweya muchenete maine ndobva ndaona muchipinda vakapfeka naidhisiramu zvikanzi mamuchitaura muchiti chii mamiki maiwi nasi wakuda kufarisa spirit akasinya mafesi ndandachigara pamubhedhi vakamira ndobva vandikandira zvinhu zvakaita mashelves ungati zviya zvemurusi zvemashelves zviva zvaikandirwa pamubhedha ndobva ndazvitora ndichizviunganidza maoko avo ndobva ndavakandira bhedhi ndobva vabuda vachienda ndobva ndasendamuka ndikati ndiri kurota here kana kuti zvanga zvichitoitika what I can remember is pandarara ndandaneta ndichita kuti mweya mutsvene take over saka chii chiri kuitika panapa ndobva ndabata foni ndobva ndaudza mufundisi wayo akavati ndifonere if anything andati ndo zvaitika saka ndizivi kuti nandichirota here zvikanzi zvatoitika asi usatya wakunda kozi wasvikandira bheki vakanga vakavakanda zvikanzi ndowari mwana hapana zvavanoita kwauri forward story manje ndobva murume uya azouya ndobva tagara pasi takutomba nyaya iya akubvunza kuti unozviitirei but anga ari defensive akataura kuti munozviziva here mukadzi iye akandibatira banga akandicheka maoko akandicheka tasema vanga ndinawo baba aiwa ndakambomuchekawo zvishuka kuti ndaifamba ndaenda sama ati muno muuk ndakaenda samwe kulondon ndikadzoka ari mukadzi mumba achitobika mbama ndikamubvunza akanditi ungoda ndiite sei ati wangwandisiya ndiri ndege ndikamubatira banga ndikamucheka maoko saka izvozvo ndo zvaanga auya achitaura kuna baba vake kuti mukadzi iye akashata akadai nyaya iyi yacho yekutaura yekudhakwa nekurapa kaishataurwa yakutaurwa neyangu zvikanzi unodire mwana wangu ndakura kwangu kwese mwana wangu andapinda ndamuurova haana vanga rekuru waida kuuraya mwana wangu ndabva ndati kuna baba kodei mandibvunza kuti chii chanchaitika mwana kuti muzosvika apa ndandii ndagona kutanangura baba pati hamuna kuda kundibvunza because ndisi mwana wenyu zvikabva vanzi ndiri kuzviziva izvozvo unopenga kudaro udongoraya waita sei mwana wangu handikatoona kuti hapana yangu panapa ndobva ndazongoti pandichimutsvagirai mwana weimwe mukadzi ini ndazvitata ndobva ndasimuka ndobva ndakubedroom kwanange pananochema ndiri koko ndobva yazonditera zvikanzi saka ngochida kuenda kupi ndikati ndida kuenda kwama dzangu kozvibva ndauya muno ndatiedza kutosvika 3 months handisati ndaenda kwama dzangu baba vako vanga vasinganditenderi ndibude pano zvikanzi ora ichirongeka ndokuperekedza saka vanondiperekedza ndisvika kuhama dzangu ndobva audza hama dzangu kuti asi handiramba pamberi pababa vangu taurai naye saka ndobva ndazodzoka kuno kuuk ndataurwa nehama zvikanzi ayo zvinopera ati baba vake vataura naye isusu hatichapindiri kuti hatizivi kuda pane zvavanga vachida kuita zvechivanhu naye kosi baba vake vataura kuti uyai ndikazisana nemwana wangu tiri tu saka isusu nekukura kwedu kana munhu adaro pane zvaanda kuita kana mwana let's see what's gonna happen now
pane chichachinja ndobva tadzoka tese kuno kuuk hapana chakachinja. Rakazoita zirombe riya achingadoro achidhakwa mari haana chaanobudisa muupenyu but mari aibata kana aibata yabva yaitwa dai yese kumba ndokwainoperera ikoko. Ndida kuita matraki ndinoda kuda dai but matraki ikoko hakuna kana chaibuda kana one. Kurumba maproject ake hakuna chaibuda. Kunoko ndiri kungobhadhara mabills ndiri kuita zvese hapana chandikada kudza baba vake kuti chakati ndainepana navo. Nyaya yanga ndakuiziva kuti nyaya yandeyakati ava vanhu ava ndo vari kuitisa kuti murume uye aite penzi riite rombe ridhakwe riitwe doro kurondesa nemwana nemwana. Saka ndanda kunetsana nawo ndichiti akasimuka akaenda kuzimbabwe ndovafonera kuti saka muri kuda kuti ibhadharwe sei mari kunoku nemabills. Vava vachipindura neni vachiti hanzi toiwa una mari yako. Musi ndakabva ndakaudza baba ndikati kana akudzoka kuno make sure mukwere ndege nemwana iye mudzoke naye kuti pano haasi kuzodzoka kugara. Kana baba wako unogoti haadzoki sei kugara pamba ipapo. Ndikati because nyaya yangu ndaenda ndikanotaura naQueen. Ndikanzi Queen akati chii ndikati Queen ndakasiwa ndakataura naQueen ndikamuudza kuti ndakasiwa nemurume akaenda kuna vabereki vake. Queen akadzwa nyaya yangu ndiye anga achindibatsira kuchengeta vana. Saka kana makuda kudzoka nemwana wenyu dzokai munotsanangurira Queen kuti zvakafamba sei kuti adzoke muno mumba. Nyaya yacho inoda kuti kutange yambonotaura kuna Queen. Ndobva ndanyarara zvangu. Kuda ndaudzwa neshamwari yangu kuti usambopodza ndataura nawo zvakanaka wakadzikama. Kozi vanokusimudzira mhepo. Andazvinzwa nyaya yavataura muroora. Chirega ndichataura nevakomana. Ndada kuziva kuti kutaura nevakomana kureva kutaura nezvinhu zvavo. Usiku hwacho ihwohwo wezuva iroro ndataura navo iro kuti uyai nemwana wenyu kana mauya muenda kwaQueen. Vabva vati tichaenda totaura nevakomana ndakuziva ndisi nyaya yacho. Vaiva zvipechirudhi zvavo zviyani zvavaitori. Handina kurara. Handina kurara ndakamodza kuma3 AM. Ngati ndozama anodzibandikiri anodziba chii. Wifi yawe. Zviri kuputika mumba. Ndapuka ndichita ndichivhunduka kuti zviri kuputika kuma3 AM zve. Bva ndamuka chimhanya chienda kubedroom dzevana ndichotarisa kuti kuda mabedroom evana kuda maplug kuda magetsi. Vana vakazvirarira they are sound asleep. Noise iri kubva kupi? Iri kungodzuka neni. Ati vana havasvibva vakatorara. Ndakutoshamsika paya. Ati rimwe side rangu manje randandakana ndakaita songati chiviri. Kuchii chiri kuitika pano? Ndobva ndafonera shamwari yangu kuchechi ndati ndozvaitika panapa zvikanzi aiwazvo vanga vatovingwa iwe tendamwari kuti wazwa ndoiziyoyo tingadei nhasi tiri kutaura imwe nyaya ndikati but chiri kuitika izvozvizvi ndakazofona bva kuma9 dzamangupeni saidi rangu 1 rese raane chiveve kuti munhu asitoka but ndinokwanisa kurifamba zvangu kuita everything naro but rine chiveve saidi iroro zuva rese ndakaswera rine chiveve. Saka zvikanzi aiwa ungafungadaro vangokupindirana nawo izvozvo ndozvavasamwa izvozvo. Saka mwana akazodzoka paakazodzoka ndakamuti kana ungadzoki pano hazviite ndakupaudza kuti wadzoka nababa vako ndobva anotsvaga vachinogara somewhere else. Ndobva audza kwakuchechi anga achiziva zvekuita zvakaimhanya kuchechi raona zvadaro vekuchechi vouya pano pamba voti aiwa zvite dzokerana naye togona kukugadzisai muri pamwe chete. Hatigoni kukugadzisai iye achigara kwake. Ndikati muri kuziva nyaya yangu inini muri kuda kuti adzokerei sei mumba. Ndikanzi aiwa nguva yareba muri mesa mukaramba nenhasi. Ndakadzokerana naye but sisimele zvakazoshatisisa musi wekuti fundiso akati tikaendere kumba kwenyu ikoko musi weusiku ihwoyo vakadama havana kunamata vakamboita sekungonama vachingoti batanai maoko kuti mudzokorore muchidzokorora zvange ndichitaura izvi ndichinamata muchidzokorora zvani mawedzi angu iyawo havana kumbopedza kutaura zvavaitaura zvese iye anga atotanga kumanifesta ndobva angotanga
padari kabatana maoko paya achigwina zvokubvisa kuti hazviite kuti ndibatane naye maoko. Ndaramba ndakabata kuti zvizve kusvika mufundisi vapedza. Ndobva iye abatanga kutaura ega zvikanzi patandirapa mamushinamata paya muchitidzokoroi uyu anga achigwisana neruoko rwangu achida kundibvisa patandikabatana zvikanzi aiwa batanai futi. Hanzi nemwe muri chechi, hanzi chechi ipi? Vanenge vakuda kuziva vadava. Hakusi kubvunzira kuti vanotoda kunonamatirwawo. Kwabva hakuna chakabuda mukanzwa kupedzisira hakuna chakabuda kwazviri. Vakanamata zvavo but havana kuda kupedza kundibatsira nenyaya yacho because nyaya yacho yakazongopedzisira kuti nyaya yenyu iyi tinganamata nezvazvo because mufundisi ava vakauya usiku vakazviona zvikamanifesta. Ndobva vati aiwa iye akati pane munhu anga akandibata ruoko achida kubvisa pandiri. Ndobva zvanzi aiwa kahaaseningi mukadzi wako pana someone ndimai ava vakutaura. Baba ndobva vakurumidza vakati aiwa mama nyararai ndiri kuziva zviri kuitika panapa usiku uyu. Zvikanzi okay regai titenderere imba tichinamata. Tikatenderera imba isu tichinamata tapedza zvikanzi taakuenda but nyaya yataakusiya tinoda kuti muchate muite white wedding. Murume ndobva ati aiwa hazviite. Zvikanzi why? Zvikanzi because inyaya inoda kutanga yaudzwa baba. Baba anofanirwa kundipa go ahead iyoyo. Zvikanzi makagara mane vana vatatu why munoda kuudza baba? Namufundisi zvikanzi because baba has to know first before I make that decision. Zvikanzi aiwa tikurambidzei kuti muudze baba but nyaya iripo toda kungokublessai marriage yenyu kubatanidza chete. Asi kana makuda kuita zvemuchato zve-white wedding zvakanaka kuti muudze mhuri. Tinoda kubatanidza mhuri yekumba kwemukadzi wenyu nekwemurume wenyu. But zvatakuda ita izvi hazvinei nokuti baba. Asi kana makuda zvenyu zvemuchato kuti munoita muchechi muchipemberera baba anofanirwa kuzwa. Izvi there is no need kumbowe decision kubva kuna baba. Ndobva aramba akanyarara nefesi yaitadza kwakutya. Ndobva but it's okay. Mufundisi ndobva vaona kuti hazvirambe kuti aramba achipikisisa naye. Zvikanzi okay zvatandafunga kuti ndikusiye timboita wiki rese tichitsanya. Kana tapedza kutsanya ndoda kudzoka pano baba vanofanirwa kuconfesa. Kana vaconfesa ndopatokwanisa kukudhilivharai. Ndobva vaenda vakabva kuma10 dzeusiku vachidzokera kumba kwavo. Usiku hwatasara ipapo torara baba ndobva vazoti kuma3 AM. Ini ndakaita kakusvinura chinzwa noise. Ndobva ndasvinura ndobva ndatarisa paanga ari pasaidi anga akagara akachikanda zvibhagera mudenga. Pandati uri kuitei? Zvikanzi iwe hausi kuona munhu wechirume ari pamberi pangu ari muno mubedroom. Ndandiri kurovana naye. Ndikati hapana munhu apo. Zvikanzi uyu ari apo uyu ari kungokanda zvibhagera. Ndikati hapana munhu apo. Ndobva azongonyarara kusvika ufema akarara akati kwati nena achibvunda mubhedha muhombe but akarara akati kwati kuti asi ndichadonha pasi. Ndikati iwe waswedera uko kozi ini ndakutodonha. But ndikaudzwa nyaya yacho kuti nyaya iyi ndangozwa kuti pane murume ari muno. Aiziva nyaya dzake. Saka kuseni ndobva vazofona mufundisi vaya vanga vabva kumba kwedu. Ndobva vati masara zvakanaka here kumba? Ndikati tingatobvunza imi makafamba usiku kuti makafamba zvakanaka. Zvikanzi aiwa ini tiri kutotyira imi makasara. Ndikati indava. Zvikanzi nyanya murume wangu. Ndikati mogotyira murume wangu koinini wacho. Zvikanzi zvatakaita nezuva usiku tauya kumba kwako takandena takati singafanike kuzviita. Ndikati sei? Zvikanzi murume wako ndaatakunyanyotyira. Ndikanzi isusu tiri kure nyaya yako ndida kudhiliwa nemufundisi ari pedyo nemi. Ndikati saka imi mamuchadzokere zvamama taplana. Zvikanzi hatifungi kuti tichadzoka kosi tiri kure. Vodohlawo vakutohlawo zvikuru. Vakataura pachikuru musisei. Ndikati muri kurerei? Zvikanzi hausi kunzwisisa mwanangu. Vaitohlawo nyaya iripo. Ndikati ndeyei? Zvikanzi kozi zvatakaita nezotatisangwa kuzviita takatodena. Saka tiri kubvunza kuti masara zvakanaka here. Ani handizivi kuti vakaindawo chii pavakafamba vachienda kumba kwavo.
havana kuda kutaura. Vakati kamugoti ndiwane umwe munhu ari pedyo neni mufundisi anondibatsira sei. Inini ndimi munhu mukuru, munotoigona nyaya iyi. Zvikanzi kuti munhu mukuru wechechi muda kundipa dzo vari mufundisi asi mwana mudiki pazviri havangazvigoni. Zvikanzi aiwa wai ndichidaro kozi isusu tiri kure, kozi tikada kukubatsirai tiri kure zvinozokuwanai tabva kumba kwenyu. Patinozosvika kumba kwenyu ukatidana tinosvika nevana uri mupenyu here. Saka ndiri kuti nyaya yako inoda munhu ari padhuze wekuti kana zvatanga kunetsa munomudaidza anokurumidza kusvika. Isusu tiri kure, patitozodhiraivha kusvika kumba kwenyu handifungi kuti tinodhiraivha tikasvika muri mupenyu nevana. Saka tiri kuti unoda munhu wepadhuze. Ndina kuzvinzwisisa ndokupera kwazvo. Kuda kuzovafonera kudai havachadaviri foni. Havachadaviri foni. Saka vafundisi vanotosvikawo zvitoma nai. Ndakazoti papaya hapana kumbopera nguva kana wiki ndobva raita benzi rimwe risingaiti. Ndopa ndakaona kuti zvavanga vachitaura baba vayo kuti takadena zvatingafanirwa kuita zveshuwa vanga vadena. Ndobva angotanga kumwa doro zvokuti akabva kubasa aisadzoka kumba anongoenda straight kubhawa. Odzoka kumba akadhakwa kusvika achitenga achitaura aitaura masoko ekuti gore rino hariperi usati wafa ndiri kuzodzokera kumba newe uri box. Kuti uzive kuti ari kuda kuti chii ari kurevei. Aingoti akadhakwa aitaura masoko yawo. Saka wiki raakunopera ndabva ndazopindura naye ndikati this is not right. Akungodaro munhu abva kutora banga svika ndokuraya nhasi ndokuuraya. Ndobva ndafonera mufundisi kuti ndozviri kuitika panapa ndoita sei akabata banga. Zvikanzi aiwa pindai mubhedroom yevana munorara mubhedroom yevana angakura here pamberi pevana. Ava ndimufundisi vapi ava vamwe vanyuwani? Vamwe vanyuwani manje vananda. Vaya vatiza vaya vatiza vanga vasashanda nezvamunaifoni. Ndikashuwa vanhu vangauyamba mangu wotidenhera zvinhu zvacho ndosara ndopera pamahwani. Saka ndakazotsvaga vamwe vekukongo vanga vasina simba sere ava vakambouya vaingoti besa rajesu hakuna chanaichaiti tiribu kana kudini, but aita zvekupenga izvozvizvi. Ndoudza kuti ndozviri kuitika. Ndovo nditi kuya kumba kwako ina handigoni kuya kumba kwako asi kunamati ndogona kunamatira pafoni asi kuya kumba mako handiuyi. Ndikati muri kuzvinzwa here zvandiri kutaura kuti akakuuraya. Saka ndokukufonerei kuti muri padhuze kuti muuye. Zvikanzi aiwa kumba kwako handiuyi but kuuraya hakuurayi pinda mubhedroom nevana. Haakakuurairi pamberi pevana. Ndakapereuka nanhasi ndinongonikamatira kudzikama kwacho kwevanhu kwacho kwekunetera kana kusauya kundibatsira. Zuva rechi2 next day akadhakwa futi usiku ndobva aenda ndobva adzoka same time yaakadzoka. Ndobva ndati what you are doing is not right. Hatingarambi takadai zvedenana kuti tiparadzane kungotaura muromo iwoyo. Ndobva asimuka pamubhedha ndobva ati saka unoda kundiramba kuti ugounza maboyfriend ako munomba. Nhasi uchachiona. Ndobvati gidigidi ndachidzika masteps. Mandiri unokuziva mweya musvene kana kuti mainstincts apa ndangoti ndaimuziva kuti nhasi zvakashata zvinhu zvamira mushe. Pandaenda mubedroom yemwana pandati mune mwana wangu mukomana mukuru enda kunext door izvozvi ndangiri kumadzirei enda unoningirisa unovanokera something bad is about to happen. Zvikanzi muri kurevei mama. Ndikati handiti zvokupindira maproblems eunited pedzeranai ikoko. Ndikati no hausi kupindira pane zvoda kuitika zvakashata ungononokera vanhu vepanext door angari majama panext door taizivana vauye pano. Mwana ndobva aramba vafukidza zvake musoro. Ini pandadzokera kubedroom ndichifamba chienda kubedroom. Mwana angane makore mangani ipapo? Angane 18. Angafika angasadambozivisi zviri kuitika. Pandasanganidzana nenaye achibva pamasteps achikwira masteps ndichibva kubedroom yemwana ndobva asvika ndobva pandatomuona akabata banga. Mandiri ndobva ndangoti nhasi ndinofa vana vangu vakanaka. Ndozvandakangotaura mukati.
mumwoyo mangu. Ndobva ndatarisana naye nyangwe aitotyisa paFacebook. Ndobva akandabanga pasi. Ndobva andibata pahuro. Ndandisundira panondikandira pamubhedha. Apa atanga kungondidzipa. Ainchingoti utoona kuti pano ndakutopera mweya wakuenda. Mwana akazongobva from Norway uya ndandanokera ndofunga akanzwa kirikiti. Ndobva auya akatanga kurovana nababa vake kuti amusi kuona here kuti mama havachakwanisa kufema. Siyai mama, regedzai mama, amusi kuona havachakwanisa kufema. Baba vangabvisa maoko. Saka mwana akatanga kurovana achipakira nababa. Saka paakurohwa achipakira nababa ndobva akaregedza. Ini ndobva ndatsvedza ndichibva pamubhedha ndichibuda ndichimhanya ndichibuda ndichivhura dhoo ndichienda pakuenda kunext door. Ndokusvika ndichinovhura dhoo ndokusvika maneighbors angu majama anga akatumira panze padhoo vachiteerera zvikanzi kuti chiri kuitika mumba mako kozi noise tiri kuinzwa. Handina kana kukwanisa kutaura ivo vakangopinda vachimhanya mumba kozi vanga vanzwa noise yakaitika upstairs yababa nemwana vachirovana. Ndobva vasvika pavanovaparadzanisa iye akatanga kupenga achitoda kumuuraya. Neighbor yangu mujama akati aiwazve saka kutofonera mapurisa pano. Indiri kuziva nyaya yangu ndobva ndangomuti usafonera mapurisa regai atsikame. Ndikaifonera hama dzake zvikanzi aiwa patagara pastiri downstairs angadzikama akaramba achingoti up and down achindoda kumuuraya. Zvikanzi no, we can't stay here, dzakutokwana kuma4 takangogara asi kudzikama. Ndakufonera mapurisa. Ndobva akafonera mapurisa ndobva auya. Ndobva vaona banga ranga riri pasi. Ndobva vati chiri kuitika. Havana kumbomupa time yekupindura ndobva vatomisa machenzi. Ndobva vatora pavaenda naye kunomuvharira. Ndopaakazotozoudzwa paipinda social service zvikanzi pana achatotenderi kusvika pano pamba. Mapurisa kwakutoya makuseni vakati muchiita statement taakutomuchaja neattempted murder 2 neassault yekuassaulta mwana. akambondiripoterawo zvadaro ini ndakungotya kuti baba vake vakazvinzwa. Handizivi kuti akaudza baba vake kuti chii. Ndakambonzonyarara ine vafundisi vaya vese vaindibatsira kuvafonera kudai umwe wacho kwakudaira zvake ndobva ataura kuti maita zviri wrong, mafanirwa kufonera mapurisa. That was wrong of you to do that. Ndakufonera inesa hakuna ada kuya kana kundibatsira mako nditi I was not supposed to phone mapurisa sei. Ndakazongodhila zvangu nezvegovernment vemuno nesocial service, they gave me so much support. Vakauya vachibatsira vana vachipa vana therapy iye ari kwake. Ndataura kuhama dzangu zvikanzi ndikatodini kuhama dzake zvikanzi ngaataure nyaya yake ega kuhama dzake. Iwe usataura anything. Munoziva kuitika kwake kwacho kwezvinhu zvese zvakaitika. Ungati takasimudzwa pane zvakasimudzwa zvaida kuitika kozi zvakazobuda pachena kozi iye akazoda kudzoka achikumbira regero achiti ndiregererewo oright kana uchida kuti zvinhu zvigadzirike ngatifambe. Ndatifamba newe ndiri ukama newe here kozi ndandarayirwa nevamwe vanhu kuti usafamba naye zvakaitwa paari zvinozokunetsa kozi unofamba naye sani anofanirwa kuti ufamba naye iye hama yake kuti iwewe. Ndikati iye ndiye ari kuti anoda kufamba neni. Ndikati pakuti chii ndaramba. Saka vekuchechi kwake kwaanga akuenda iye kupostori ini ndazipindi postori Pentecosta ndovozondifonera vonditi tina baba kunoku vari kuda kudzokerana nemi vari kunetseka but tachida kuti tikunamatire muri pamwe chete. Ndikati inini chechi yangu aisipostori ini madini kumubatsira ikoko mumushandira ari ikoko maonda inini kuti zviite sei kozi zviri paari hazvisi pandiri zviri paari iye. Zvikanzi toda kumubatsira but pane zvimwe zvinhu zvatendichitaura patendichimunamatira ari kuramba. Saka kana muripo at least munobvumirana nazvo ndokuti tikwanise kumubatsira. Ndakabvuma pataenda kuLeeds mamwe anonzi madzibaba tikazibaba takadasira ari zika rakurumbira baba ivavo munhu ndewechidiki ndewechidiki here madzibaba takanga nazita ravo pasi asi uyo kumboya pane madhairis okuno kuuk iwo kumboita machianzani mamuziya ndamuziva asi
akataidako ini tandaida takakunga ndikati vada kutaura zvimane basa zvenhema ndiri kusimuka pandasvika nambotaura nyaya ndakangosvika tikapfugama ndobva zvanzi mauya nenyaya yei pandaramba ndakanyarara ndikati pozi maposi anoda kutanga anzwa nyaya votaura kuti inyaya yeka ndikati ngavataure kana vachiona vacho vangoona ndaramba ndakanyarara svika nyaya yei ndei bva ndaramba ndakanyarara zvikanzi muda kundinetsa vanhu inini iwewo hauna kuenda kumusha here vakunongedzera kuna murume wangu hauna kuenda kumusha here zvikanzi ndakaenda zvikanzi wakauya wakaberekeswa pai wakauya wakaberekeswa uchinzi uraye mukadzi na mukadzi afa vana vangu vachizotorwa nesocial services iwe wangu vachizopinda mujeri mukadzi ofa so uda kuti ndiite sei saka indaida kuti vataure nezvemo kuti akamuberekesa ndiani vana vangu vasviradi kutaura mazita manje zvikanzi ndotaura iye anozviziva murume wako handizivi kuti sei asiri kukudza but ende handizivi kuti sei imi mauiswa pano imi hamuna nyaya ane nyaya uyu ndiye murume wenyu but ndoda kuti azodzoka again pano but anodzoka murume wenyu imimi regerai zvenyu kudzoka uyu ndiyo ane nyaya uyu ndobva tabuda ipapo but wazviona zvikanzi ndofunga mabrothers angu handifungi kuti baba vangu airamba anga asingadi kuzwa zvinoti baba vake vakadai mabrothers angu ndivo brother yangu ningi I think not my father ndopa ndangoramba ndakanyarara patadzoka kumba ndikasaka wazvinzwa inokuti ndidzokerane newe zvisina kugadzirika zvinondinetsa ndaakutya until zvagadzirika probably tingataura titangira ipapo saka hapana kumbopera nguva tafamba tadaro patanzwa kuti ndiani sister yake hanzvadzi murume wake anobva ashaika nokuzvi azviuraya nanhasi atitombozivi kuti akazviuraya nei hana kusiyasamba or anything hatizivi kana akasiya kana kuti vakaparadza tsamba yakuti zvisazivikanwa asi nyaya takangozonzi hanzvadzi yake murume wake azviuraya anga anetsewa nezvinhu izvozvi zvamutambudzawo hapana anoziva nanhasi saka vakazongoenda kuharare vachiti vanoviga hanzvadzi vari kumariro vachiviga hanzvadzi ndobva vatofonerwa mune phone call zvikanzi brother yemurume wangu last born chibva yanzi yashaika chitodzoka ikuno kwatoitika rufu futi vasati vadzikisa murume wehanzvadzi yake muguva akafawo nei akangozagwara kensa isinganzwisisiki mwana wechidiki ari kumapetisi ndobva vadzokera kumba vachinoviga uyu hapana kupera kana mwedzi 2 ndobva zvanzi baba vashaika iye muridzi wezvinhu pamwedzi umwe chete pakashaika vanhu vatatu vakateedzana baba ngogwara baba vakangonzi vakutadza kufema yaindiva nguva yecovid ya vanguva yekufema baba vaendeswa kuharare ndobva vanzi vapora vanenge vapora vaita zvakanaka next day patanzozwa kuti vashaika vakadzipwa nezvinhu zvavo hatizivi saka vanhu vatatu vakashaika mwedzi umwe chete saka ndobva ndazongotaurawo nevandaitaurawo navo kuzi zveshe zvinanambotenderi ndakatenda zvikanzi musadzokerana naye futi kana muchida kuti mutambudzike dzokerana naye futi ane mweya weurondo zvavakaita zvotoda godo zvakaitwa mumusha mavo zvotoda zigodobori kwete haisi nyaya yekuti inoda vafundisi zvinhu zvechivanhu zvakaitika zviri pavari saka ndakamboda kufona mazuva aya papana mufundisi aiuya paplatform jose zvairamba kupinda ndikataura nasista vaya vanoningirwa napastor jose anditarasta vari kunoku ndikatoenda kumba kwavo ndikati tei nditaure navo zvaingonzi vanhu vari kutanga vabvisa mari here ndikatombotaura naye ndikati zvekuchechi toziva kuti vanhu vanonamatirwa vanhu vatange vabvisa mari vanhu vanozotenda havo saka zviri kutengeswa here ndiri kutonesana nasista vaya zvikanzi bvisa une mari hauna 1000 then we connect you with munhu wamwari kana mabvisa ndofona ndovaudza kuti ndine mutenda abvisa mari panapa then I'll connect you with them sister ivavo vaitora ndanhasi vachiri kungoshanda koko handitozivi
ndopatakapedzisa kutaura navo yo ndopatakapedzisa kutaura navo ndakatomboudza masisters ake cause masisters ake taitaura from home back from home taizivana straight ndikati ninga ari kudaidai zvikanzi siri kutonetseka nauro naye tatombotaurawo naye isi tofunga kuti mari yake iri kutopererawo ikoko pasta ivavo saka tisitonzwisisa kuti nyaya isusu haasi kutotaurawo nesu ndikati ndaenda naye chida kukonetwa naye napasta jose ndine nyaya dzangu dziri kundinetsa but nyaya yazotaurwa dzemari ndodzandisina kunzwisisa but ndakambotraya mukana wekuti ndibate pafoni ivo pavaiuya paplatform but taitadza nenyaya yebusiness vanhu vakawanda vaita kutaura navo chida kunzwisisa bcause unongochida clarity kuti saka zviri kureva kuti tatorambana here zvakatopera here hazvigadziriki here bcause 18 years of marriage zvongopera just like that but pa 18 years vamwe pachona senge history yenyu imofa kutenda mwari kola because mafange makabuda kudhara That's the only thing I regret now. That's the only thing I regret. I wish I had come out sooner. Yes. The moment you mangoziva tite masecrets emumusha paakatanga kuita machiripiti ake pachiramba mimba chidini ipapo that is the biggest nevekuchechi vachikuudza kuti gara uku mazuva makore ari kufamba uku nguva uri kupedzerwa unoda kuzofunga kuti ndakubuda kuona kuti ndachiembera ndiani achazoona inini zvangu nebandeji dzangu dzandinazoi ipapo ndokuona kudemba kuti zvinondiendeti but to be honest I'm at peace at the moment and tina regret anongori naye kungoti I wish I had come out sooner than later. Where is he right now? I don't know. Ningiromo. It's not very far from Birmingham and Lutherans. But I think izvozvo ratoziro mberi kupedzisira. Teaching because ivo mainini vaigara vachitotaura kuti takakuudza muuya kwautiri uchitiudza maproblems hatina kukuudza here muroora uchiri nemwana 1 kuti siyana naye. Mai vake vasati vafa vakakuudza the same thing vakaunda kuhama dzake hama dzako ivo vakakuudza kuti itai munalisa asiyane nemwana wedu but iwo wakaramba wakagara. Saka maproblems vamwe uchichema kwatiri hatizofuda kuti shese takakuudza hanzvadzi dzake dzikakuudza kuti haafanirwe kuroora but kuti vatoudze kuti nei havada kutaura nyaya idzodzo but uri kuzwa kusiyana naye pamai ndobva vazitaura kuti kana wazofunga kuzosiyana naye aidha pachaitika zvinhu 2 1 achafa kana kuti 2 achaita rombe saka ndozvaaita izvo zvirangove rombe tichi yaanga achiita muno munyika akabhanwa nekuda kwenyaya yakaitika yeviolence yakazoya mapurisa aita basa anga ari ticha saka vakabva vamubhana for 10 years saka haakwanise kushanda kukare haakwanise kushanda kwaanokwanisa kushanda chete industry kumawarehouse nekuma-industry kusina anything to do with the vulnerable. Manje anoshanda here vana vake paanomboya achinotora achienda noona vana vake ndo vanondudza kuti nditi vari kuti vari kushanda vachiita zvokupika mapepa mustreet business vana vachititengerei chakati ndikati pamunosangana babai mugotadza kuvaudza kuti toda chakati ramuzeti havana mari mama demaiziva basa ravanoshanda imi ndimutori nemari unongoona irombe kana mota chaiye dzaimbodhiraivha achakwanisi kana kudhiraivha mota anongofamba nemabhazi ari kugara paanogara ari kugara mushedha accommodation haakwanisi kana kuita imba yake anogara ari ega ana achigara nevekumaeuropean ava nokuti vana vanototaura kuti takaenda kumba kwavanogara noizi dzinenge dziripo nevanhu vavanogara navo vane vachiita noizi nemaredhiyo mama kamba kavo kavanorara kadiki diki mama akatombokwane ningiri wardrobe. So now iko zvine zvinokairambira kugara papa kuti vakaromba akunyatsa kuzviona sei achingoti bhudhi vangu vakarida iye anozviziva kuti kwese kwatakafamba nekumachechi nekumapostori vanotaura kuti anozviziva but pane chaanotya ndofunga akaudzwa kuti kana zvikabviswa pamheno kuti aidza kudai anofa here anotyya kuti anofa here kana kuti anoziva but kuti ndofunga anotya kuti zvigadziriswe kuna vakamuudza kuti zvikagadziriswa pane chichaitika kozi saka aprefea kuti pane kuti zvigadzikwa ake pai chinoitika chiitika aprefea kuti arombero
ndozvandisinganzwisisa zvacho ndaidaka kuti nditaure napasa yose but ndakabvunga kuti ndikandisiyane nazvo hazvine to do with me. Aiwa, imwe manepisa kuti maige enyu murege yakadaro. Paakatanga kuenda kunoripota kuti munhu muri kumupa mabenefits ndipo paakaita utsinye. Sometimes ukaona chakuriyambutsa haana iye akafunga dari kuitirai utsinye, haana toziva kutoti atokuyambutsa ipapo. Animaona saka munhu akadaro chero chida kuti kwai zvakubackfire, chero chida kuti kwanzi ndoitira baba vana vangu after what you went through hazviiti. But moral of the story ndaida kutaura kuti kumwe kwacho kudhakwa nekuita chihure. Sometimes let's just not say kuti weakness yemunhu kumwe hatisi kuziva kuti mumadzimba umu pane zvinenge zvakabatwa zvokuti munhu adhakwe rimboita rombe. Vamwe vacho vanenge vachitoshandisa munhu iye kuti kudhakwa kwake nechihure chake zvinenge zvichifambira mhuri iyoyo. Kana akangoregera kudhakwa nekuita chihure ichocho hazvifambi. Asi makoments ekufacebook ari kupindana here. Asi kune macross wati efacebook makoments omwe andiri kuona anenge asiri epano ini guys. Precious Matunga handifungi kuti ndepano hanzi kikiki Facebook haidi hana nhete chimbotsvaka mari urapise mai ndo chinhu chakakosha haisi yepano. Ndamboona dzimwe futi 2 dzakachiti kwai haniwa vantu azodini hamene zviri kutaurwa ndezvei hadzisi dzepano. Ndofunga dziri kuita ari kuita macross post mandikikiri macomments aya asi yepano. Yeah. Though sometimes some of these problems dzekumwadoro nekuita chihure from there. Doro nechihure zvinofambidzana ndo chokwadi. Doro nechihure zvinofambidzana nekunyepa. Zvine mweya mukati. Aite rombe. Ukaona munhu atanga kudhakwa nechihure zvatopera. Auna chaunobudisa zvatopera ndo urombe hwacho. Mazuva acho anga amboudzwa kuchechi yake chipostori kuti kana kumaona zvipinda chechechi inoyo hampa gomwadoro. Amba ndavaudza ini kusaziva kuti kuvaudza ndatovaungwadza. Tete vaya bhabati andikati nyaradza achamudoro havakavhunduka vakati say how come nyaradza achamudoro izvi zvinoda kutonoudzwa baba izvi nyaya iyi kuti wati achamudoro say ndakakutsara ndakakacha mazaka kuti vanogoti achamudoro say teta vakandiitira vakandiitirewo tete vava vasimuka vadzokera kuzimbabwe kuti rega ndinoripota zvamataura kuna baba vavandifonera vasvika kuafrica handidi kutaura africa which part of africa yavanga vachizokera zvikanzi ndikufonere ndikuudze kuti pane zvinhu zvangu zvandasiya mumba mumenye imomo ndikafoka zviwana kana zvisiya kutoda kugadza neuroi here. Ndaipererwa sisimeli but musi wavandiudza wiki roro ndakapinda pakutsanya nekunamata. Haiwa unokunda ndainamatangotopa chikoro ndodzoka mumba totanga kunamata kusvika time yandopika vana kuchikoro ende ndainamata chimunamata nendini because ndaiti ndikati mweya mutsvene handifundira zvandiri kunamatira pano ndagona pray in tongues ndaingoprayer in tongues zuva rechitatu ndakapinda mubedroom mangu ndichifamba ndichiprayer in tongues ndakangonzwa ndisimudza mattress ndichinamata ipapo ndikasimudza mattress yangu kwakuona pane zvitombo zvitatu ndobva ndangotobata zvitombo zviya ndobva ndakanda nepanze ndichinamata nendini ndobva ndakuziva kuti ndozvinhu zvacho zvasiyiwa izvozvo ndobva murume adzoka kubva kubasa ndati ko ndaona zvitombo zvangu zviri pasi pemubhedha uko ndaita mwedzi pamubhedha pangu necomfort iri pemubhedha wangu waonayo its a big bed inogona kurara vanhu 5 but ndaita zakurarapo ndaita sendakarara patanga pandaudza murume wangu yekuti ndabvisa zvitombo zvitatu nhasi pangu wari kubasa ndazvirasa zvikanzi wangu chitei pasi pemubhedha ndikati unokupindura mubvunzo wangu zvakauya sei zvitombo zvitatu zvikanzi ndimainingi achitaura netete vake vavo ndo vakauya vakandipa vakanditisa ipapo ndikati zviri zvei zvikanzi vakanga vatanzi munamato ndikati okay kana wanga uri munamato unoudzwa iwewe usingaudzwi neni sei wangoudzwa iwewe vakarega kundiudza inini semukadzi wako sei ndobva aramba akanyarara but hapana kana kupera svondo ndobva ndazwa kuti varisiva meseji kuti murume watete achashayika ndikati zvabackfire ndabvunza murume ndikati vashayika nei zvikanzi vanhu vangu vakangobva kuzimbabwe vakangoti vaigara ndavanga part of africa yavanogara zvikanzi vakangoti ndiri kunzwa nenge ndidhudza senda kunzwa flu ndimikirewo tii nelemon
namba patine lemon mangwana wakupeni pomko wakashe Hey. mandiri panango mwakumbi zvatombo zvawarasa zvi zvaipomba Haya. ndakapinda nayo ndopandakaona kuti rega vainetseka vachitifonera vana mai vacho kuti siyana nemwana wedu vaiziva kuti pano vakaramba vakagara pano bcause vairamba vachitaura kuti kunamata kwako kuri kuti disturba machechi kwavari kuenda nemwana wedu zvinoda kuti mwana wedu hazvifanirwa izvozvo saka ndopandakaona kuti saka ndokumwa doro kwake nechihure ndo zvavakabata izvi urombe hwake nekudzungaira kwake ndokufamba kwavo kufamba zvinhu zvavo vakatenderera machechi sisinesi. I understand. After what you said, I understand. Unotopedza pasoro uchifamba. Uchifamba vese vaingotaura kuti tingana mudzi wacho tiri kubata mashizha asati kubata mudzi watinofanirwa kunge tichibata uri kumba iwozidzedzo zviri kumba zvakabatwa kumba saka nyangwe tikanamatira iye hapana zvatinetaita tinenge tiri kutokuchidzira moto saka zvinhu zvinoda kugadziswa zviri back home hatingaiti kana ivo vana profeti ivava vanonamata vachibata nezvikuri aitadza here kuzvinamata ndopandaita ndakatadza vanobata kana mwani vara ukatsika muenemy mukempu yasatani uchinamata hada anokurwisa zvokuti if you're not careful unopadona ndakarwirwa ndakaona but mostly everything was good. There was a blessing in disguise. Tine vana vandinavo vatatu. That's a blessing, yeah. Yes. Yes. Chokwadi. Yes. Yes. Zvandakapinda nazvo Mwari akandipa clarity. Akaita kuti family niende kuZimbabwe ndikaona zvandakaona pandakaenda kumhuri yake. Mwari akandipa clarity kuti andiratidze kuti what was exactly what I was dealing with, because all this time I used to think kuti iye ndiye benzi. Ndakatozoona kuti there was a force behind. Munhu akatogadzirwa. Iye akatobva kunyeso kuramba anozviziva zvake asi haasura musoro. It will be meant like that with our phone Gusumza Msoro. Salvation is not something that is forced, it's a choice. Thank you, my sister, for sharing. What a story. Kune wewe vanoti hakuna huroi ende matimuzi mataura ya tadzidza zvakawanda handitosive kutangira patadzidza zvakawanda. Tadzidza zvakawanda. Thank you, my sister. God bless you. Ya pakaipa. Guys, munoti hakuna varoi. Kwanzi inakaroya wangu handifungi kuti mupenyu dei asvipo panhausa, right? Guys, dza3 ndakumbokata kola vati something to ponder zvatagwa nakola guys, nyaya dzevaroi dziriko, saka topic yaina kutozoenda mberi haina kupera. Let's continue sometime. Ini ndikuenda basa manheru saka ndamborara 2 hours ndomuka ndobika ndoinda hapana ndichimbotandara hangu nemi, but tatozosvikoita titoningirira chako chako nenyaya yakola yandibata vedwe zvinhu zvinoshingirirwa zvatinoshingiririra sevakadzi mudzimba umu vasikana handimaona kuri kuti Mwari akavarwira zvavo. Imagine dei vasina kurwirwa naMwari, dei varivo vakadona, ndivo vangadi vakakunguruka mufunge, asi ngoti Mwari vakarambaona upenyu hwavo. Handiti saka guys, chegai ndimbovata ndokubatai time handika ndikuvanenda ndikuenda kubasa manheru, saka chegai ndimboti 2 hours then ndochimuka ndogeza handitika. So guys, yeah, continue to be continued. Handiti right, musakanganwe guys, tati secret diaries handitika.
isusu toti kwai revenge diaries tinoiti chiko kuti muchaipa zita chitipai zita chinyorai zita tinonzi kudikoi maaudios ngauye tichinje mavoices maaudios ngauye then tozochinja mavoice anditika guys muve nemasikati akanaka guys